Magadi. Tinoda kuti tiwane mukana wokunzwa shoko raMwari, asi ndichakuremindai kuti tichawana mukana wekuita question and answer session patichawana tikawana upenyu shonzo rinouya tikauya pano musi wechina, musi weThursday, ndichakupai mukana wokubvunza kana paine vane zvavanoda kunzwisisa pamusoro peshoko raMwari. Vhangeri yandinoda kuti ndidzidzise nhasi ine musoro wekuti kuridza mhere. Ndisati ndavhurisa scripture yandichaparidza nayo, nekuti magwaro ndiyo foundation yekuparidzwa kwevhangeri. Pakashekwa magwaro hapana vhangeri. Ukanzwa munhu achiti isi kwedu kuchechi akuverengwe bhaibheri, akusi kuchechi. Kana pasina bhaibheri hapana chechi, hapana vhangeri. Zvekuti kana uchipinda isingaverengwe bhaibheri, izvezvizvi hausati waponeswa, uri kutandara. Vhangeri inoparidzwa kubva mumascriptures. Kana pasina mascriptures hapana kuparidza. Asi iwo mascriptures achonawo zvakare anodawo zvakare kuitwa inonzi rightly dividing the word of truth. Pastor Baloi imbotiverengerei magwaro shoma, Pastor Marangi vanosvika manje. Saka ndinoda kuti nditange ndadefine kuparidza kuti iko kuparidza kwacho kudii, ndozodefine kuti vhangeri chi. Kana kuti regai nditange ndadefine kuti vhangeri chi, ndozodefine kuti kuparidza kudii, kuti ugozoona kuti zvauri kunzwa iwewe zvinoconstitute vhangeri here. Nekuti sabhuku vakasimuka pachuru mumusha vakati ngatisungirei mbudzi dzirege kudya mugadheni mevamwe, havagona kuti kana vapedza kudaro oti amen. Imhosva sabhuku vakadaro. Chinongonzi amen chete hunge pachiparidzwa. Sabhuku vanobvumidzwa kudzidzisa vanhu mumusha, asi havadzidzise vachizoti amen. Harisi shoko raMwari. Kana sabhuku vakati hatidi varume vanorova vakadzi vavo, hainzi amen mharidzo iyoyo. Inongonzi tazvinzwa, maita henyu mutenhesanwa. So vanhu vane tendency yekufunga kuti kana pakabatwa maiki pakanzi amen inotori vhangeri. Vanhu vanofunga kudaro ufuke kuti pakabatwa maiki pakanzi amen akutoti saka ndiri muparidzi. Not every speech constitutes a sermon. Not every presentation constitutes a biblical doctrinal teaching. Not every speaker qualifies to be called a minister of the gospel. No matter how well dressed he is, it's not his outfit, it's not his physiological appearance, it's not his orations, his eloquence, his mastery of language, it's not his vocabulary, it's not his grammar. What constitutes a minister of the gospel is much more deeper than that, my fellow Zimbabweans. Zvekuti mushumiri ukazenga wakumuziva uchaona kuti uchatanga kunonoka kudaira amen. Uchatuka svika pachechi so munakati amen unoti mbotaura kuti amen tanzwa ichi imbotaura tinzwe kuti zvinokodzera here kunzi amen zvinenge zvataurwa. Hazvisi zvese zvinonzi amen. Amen hazvisi zvese zvinonzi amen. Iko kuti amen kuti nekuti vamwe havazivi kuti amen kuti. Nhasi ndichakuratidza kuti amen izita remunhu.
But tisati tabata kuti amenista remunhu regai tipodzwa postori achiparidza obva zoti amen. Tobva tazonotsvaga kuti sei aiti amen. Ngatinzwei paRomans chapter 1. Romans chapter 1. Tangire pavhesi ya 22. Asi tanga achida kuti tangire pavhesi ya 16. Tangire pa16 because pa16 zvapakaita panobva pabuda vhangeri. Kana rabuda zvakanaka obva azonotserendenda Pauro unobata vari kuparidza risiriro vhangeri. Tichiri panhau iyoyo yekuti vhangeri chii. Nyika yedu yakaroiwa. Nyika yedu, kana ndiri kuti nyika yedu, handisi kutaura Zimbabwe chete. Zimbabwe haina kuroiwa kare kare, yakaroiwa manje manje. Kune dzimwe nyika dzakanga dzaroiwa kudhara dhara, Zimbabwe isati yaroiwa. Uroi hwakatozoroya Zimbabwe hwakapinda muno huchitoimportwa. Kune kwahwakanga hwatobva uroi ihwohwo. Muno munyika manga musina uroi, manga muine paganism. Yanga iri sanctioned naMwari paganism iyoyo, Mwari aiziva ende akanga asina problem nayo. Muno munyika muno mainamatwa African traditional religion yakanga yauya ichibva mukati mevanhu vakanga vapinda muno muZimbabwe matigere muno. Pamwe unozonge usingazive history yemunyika mako indoiziva. Amuna munhu akanga achigara muno. Zimbabwe ine yanga iri hufuro hwemandevere aigara kuSouth Africa. Vanhu vakatanga kugara muno vaibva kuTanzania kuguruswa, ndio vanhu vakatanga kupinda muno, vakapinda mumasvingo, vamwe vakaenda pachivhapa, vamwe vakazopindawo zvavachibva kuna mari weMozambique, but zvazvimanje manje vakatanga kupinda muno chaivo vaitove vanhu vakabva kuTanzania. Saka uchiona South Africa yanga isinganzi Zimbabwe kana kuti Rhodesia, yainzi the area south of the Zambezi, ndio raive zita renyika ine. Mamsina aigara muno, mandevere aipinda muno ofudza mhuka dzavo, mombe dzavo nekubata mhuka vokrosa kudzokera kuSouth Africa. Vanhu vese vakauya muno, mamsina munhu muno. Ndiri kungozvitaurawo zvangu. Unozonotsvaga history yenyika yako. Right. Mitupo yakabva pakunge madzimambo akanga ari pekutanga akabereka vana vakanga vari ndururani. Mumwe ndobva arora nzvadzi yake, ndobva adzingwa pamba nababa. Ndokunotanga dzinza rake akati ndaakunzi chi? Ndaakunzi Mufakosi. Akanga achifanira kuita mambo, ndobva ati umambo audzingwa, mumusha adzingwa, akati ndaruza kaviri saka ndaita Mufakosi. Asi yakanga iri nyaya yeruchiva rwaakanga aita rwokutora nzvadzi yake. Ndobva kwatanga kuonda mitupo pakunamatwa kwezvifananidzwa. Mitupo yakanga iri nzira yekudistinguisha kuti vana ava ndevanhingi, saka hafaniri kuroora hanzvadzi dzake, ngaarorewo vemumwe musha kuti toziva sei kuti hasi ukama hwedu. Ndo pakabva nyaya yekuti avanoera shumba, avanoera gudo. Mugudo imo munobva kuita soko mukanya, ndobva kuita soko murewe. But iri nyaya yekuchivana chete, vana vemunhu one vakachiva hama dzavo, vakaroora hama dzepadhuze. But nyaya yemitupo yakazonosvika pakuti vakanga vachifa vari vakuru vedzinza rekwashumba vakabva vatanga kutenda kuti tinosvika kuna Musikavanhu tichitungamirirwa nasekuru vakuru vakafa. Ndobva kwatanga nhau yemasvikiro, nhau yemidzimu, nhau yekuenda kunodzora mweya yevakafa mumusha, yatinoti isusu African traditional religion. Ndoyanga iri Africa yese, kusara kwokuenda kunana Egypt kwakuinewo uko ndokwakuine zvikobvuku, kuno kuti atine udzungairwa ihwo uchete. Even muSouth Africa mitupo irimo, muZambia irimo, muMalawi irimo, muMozambique irimo, chinongosiyana bedzi malanguages. African traditional religion haina kumboparidza zvaJesu number 1, haina zvakare kumbotaura zvekuenda kudenga. Yaiti kana munhu aenda, munhu akanga afa, anoenda kunogara nemadzitateguru ake. Kana imi muchida kubatsirwa, munobatsirwa nevakafa, ndio vanochengeta vapenyu, asi hamuchengetwi nevasiri vedzinza renyu. Saka kwaizouya nhau yemadira mhamba zvichinzi mombe yakapiwa mweya wasekuru yotanga kubhihevha zvirifana. But Bhaibheri rakazviramba zvese izvozvo madhimoni, hakuna munhu akafa anodzoka. But kurasika kwedu muZimbabwe kwaka kuri 1
taitenda midzimu, taitenda masvikiro. Ndo yandiri kuti ipaganism iyoyo. Tatisataroiwa ipapo, tatitori nani. Pozi Mwari aida kungoti vanhu vazosangana nevhangeri yaJesu. Sekusangana kwakaita vhangeri yaJesu nevanhu vemuGreece vakanga vhangeri naPauro mototendoka makuna matamwari. Problem yakaita uroi yakapa vanhu a false sense of salvation. Kwakapinda vhangeri rakanga riri wrong, asi rakapinda zvakanga zviri anthropology. Yangeri anthropology yakabatanidzwa nereligion. Kwakauya magumbeze kuvanhu vakanga vajaira kufuga matewe. Magumbeze aidziya kudarika matewe, but anga akabatanidzwa neRoman Catholicism. Masabhuku ndokubva apuwa magumbeze, ndokubva vatanga kupa magumbeze zvichikara bwino, vachipa masahwira avo nemachinde amambo. Vachiti vakapinda muchechi yeRoma vaipuwa pekugara pakakwirira. Roman Catholicism payakapinda muno yakaziva kuti vanhu ava havadi kuburitswa mu-ATR yavo. Saka vakabvumidza zvemudzimu. Vakati isusu hatikurambidzei kubika doro remukwerera. Doro remukwerera kana uri mubhoni rikisheni haurizive. Ini ndiri mwana wamambo kwedu kumucha kwa Chiwenga kuti tinoti umambo tinawo. Tisu vana chief zvozvo tobva tati usabhuku futi tinawo. Saka doro remukwerera raibikwa pamba pedi inini pamba wangu ndoparainiwa. Ndaitomboreba ndichirinwa ndiri form 3. Nemugomo mara inoiswa mahari richinzi mudzimu inouya ichinwa, mondoro dzemvura dzinouya usiku dzichinwa dorero. Taipinda futi tichinwa doro iroro. Vakuru vofuma vachiti mondoro dzakanwa doro. Tiri isu. Taizviita izvozvo, hapana chakamboitika uri kungondoonawo. Saka hautiudze chivanhu chaitwa pamba pedu ndakatarisa. Kuhuva taienda every Saturday namunharaunda. Voomberera vachitaura nemadzibavo, vachitaura kuveya, matangira, kunguwo, zvisekuru zvedu zvekudhara. Ini ndichinzwa sokuti kudhara vanhu vese ava munovaziva nanhasi. Votora bute voisa kumhuno. Hapana chakambobuda ikoko. African traditional religion yanga yakanakira kuti vanhu vainyatsoziva kuti zvatiri kuita izvi hazvina bhaibheri mukati. Number 1, mu-African traditional religion hamuna kumbonzi Jesu akafira zvitadzwa zvevanhu. Hamuna Jesu muchitendero chemidzimu, hamuna Jesu. Hamuna zvakare nhau yekuti nyika ichatongwa, hamuna. Ukabvunza vanoita zvemudzimu kuti kana nyika yakupetwa zvichafamba sei, havakutaurire zve-judgment day, havakutaurire zve-eternal life in heaven, havakutaurire izvozvo. Hamuna kumbotaurwa nhau yemweya mutsvene, hamuna. Mainzi munhu uyu anosvikirwa nemweya waasekuru vake. Saka vanga vakareplace Holy Spirit nedemoni ravaiti mweya waasekuru. Now, ndoda kuti timboverengerwa imwe vhesi inotsanangura kuti zvechokwadi uroi hausiriwo hwakatanga kuve pakati pedu. Takanga tiine paganism yakanga isina Mwari. Mwari akanga aitendera zvake achiti nekuzara kwenguva vhangeri yemwanakomana ichauya yo-challenge paganism. Vanenge vakanyorwa mubhuku yeupenyu voburitswa mupaganism. Hatichatenda midzimu, hatichatenda zvemitupo, taakuenda kuvhangeri yemwanakomana. Taava vana vaMwari, hatisisiri vana nzou samanyanga. Taava vana vaMwari, hatisisiri vana vhuramai, vana sokomukanya. Taava vana vaMwari. Zvekuti izvezvi kana uchizviti sokomukanya uchiti unonamata futi, hausati watendeuka. Wozi kuti sokomukanya kuti mweya wamadzisekuru akafa, ndozvazvinoreva. You are still in paganism. Ukatendeuka haurambe uchideedzwa nemutupo, hazviite. Tinoda kunzwa Acts chapter 14. Tangire paverse 14. Ndinokupa a brief background. Tichaverenga Romans 1, tinoda kudefine vhangeri. Anoti iye zvino vapostora anoti iye pa Acts chapter 14 akanga ari muListra, Iconium.
ndokubva arova shoko Pauro ndokubva asangana nemurume akanga ari mheta makumbo asina kumbobvira akafamba kubva achizvarwa. Zvinonzi nemagwaro akaona kuti aitenda kuti angafamba ndokubva amusimudza simba raMwari ndobva ramuponesa akafamba. Afamba kudaro vanhu vainamata vari muListra Ikonia vakanga vasinganamate Mwari wokudenga, vainamata Jupiter naMercury, maplanet gods yatiri kudescribe kuti ATR muno ipaganism yemuListra vainamata maplanets ainzi Jupiter naMercury. Saka vakanga vari vaviri Pauro naBarnabas. Shoko rinoti vakatumidza Pauro Mercury, Barnabas vakamuti Jupiter nekuti zvinonzi Mercury ndiye aitaurisa. Saka Pauro ndiye aiparidza vakati uyu ndiye ane mweya waMercury anotaurisa saMercury. Saka pakafamba chirema vainamata Mercury naJupiter vakatanga kuda kunamata Pauro vachiti vaMwari vedu Jupiter naMercury vaburuka nemifananidzo yavanhu. Ndokubva vaprofita veJupiteri vanotora bhuru nemaruva vakada kubayira Pauro vachiti ndimwari wavo Mercury naJupiteri vakanga vaburuka. Pauro achiona kuti akuda kunamatwa saMercury naJupiter aina Barnabas vakaita sei? Zvino vaapostora Barnabas naPauro, vaapostora vanoti Barnabas naPauro vakati vachinzwa izvozvo vakabvarura nguo kuti isa hatinganamatwe, ndokubva vabvarura hembe vakamhanyira pakati pavanhu, ndokubva vamhanyira pakati pevanhu vachiti kudii? Vakadanidzira vachiti varume munoitireiko izvozvi? Munozviitirei zvekunamata Jupiteri naMercury? Nesu tiri vanhu We are also men of like passions with you. We preach unto you that you turn away from these vanities and worship the only true God of heaven, who created the heaven and the earth and the seas and all that in them is. Verengai. Tinokuparidzirai mashoko akanaka. Yes. Kuti mubve pane izvozvo zvisina maturo. Turn away from these vanities. Mutendeukire kuna Mwari. Tendeukai mubve mupaganism muuye kuna Mwari mupenyu. Wakaita denga nepasi. Mwari mupenyu ndiye akasika denga nenyika. Ndiye futi akasika gungwa nezvese zvinogara mukati mazvo. Iye panguva dzakapfuura. Kudhara Mwari vhangeri yaJesu isati yaparidzwa. Wakatendera vaZimbabwenzi kuti vafambe nenzira dzavo. Namatai Mwari wamunoda kunamata. Asi haana kurega kuzvipupurira kuti iye uriko. Achiita zvakanaka. Akaita zvakanaka Mwari uyu. Achipa mvura yokudenga. Ndokubva akupai mvura. Nenguva dzezvizvi. Ndokubva madyara mukarima mukakohwa. Achizadza mwoyo yenyu mukadya mukafara nomufaro. Uri kuona pane nyaya yacho. Hands he suffered all nations of the Gentiles to walk after their own hearts, but he left himself not without witness, but he did good unto them and gave them rain, and they filled their granaries with food, and they were happy. Vachinamata midzimu. Mwari aizvipupurira kwavari kuti kunamata zvenyu midzimu ini ndiriko. Onai mvura yandanaisa iyi haina kubva kumidzimu. Onai zvirimwa zvamakohwa hazvina kubva kumidzimu. Kureva kuti Mwari wakanga asiya zvake kavaedheni. Iverengeka verse 15 imi idzokorodzei. Vachiti varume munoitireiko izvozvo? 15 verenga 15 verse 15. Yes. Vachiti. All right, handei nayo. Varume munoitireiko izvozvo? Munoitire izvozvo? Nesu tiri vanhu semiwo. Tiri vanhu vakafanana nemi. Tinokuparidzirai mashoko akanaka. Hamunganamate isusu tiri vanhu. Kuti mubve pane izvo zvisina maturo. Ibvai pakunamata Jupiter naMercury. Tendeukire kuna Mwari mupenyu. Tendeukirai kuna Mwari mupenyu. Wakaita denga napasi. Akaita denga nenyika. Negungwa. Nezvose zviri mukati mazvo. Iye panguva dzakapfuura Jesu asati aroverwa. Wakatendera vaedheni vose. Namatai zvamunoda. Kufamba nenzira dzavo. Namatai Jupiter namatai Mercury. Asi ndokubva azoti ndichada kuzovaponesa vanhu. Ndovaburitsa pakunamata Jupiter. Vouya kuzonamata Mwari mupenyu. Chavinga Pauro paListra kuvabvisa pakunamata Mercury naJupiter. Vanamate Mwari mupenyu. Saka ndaverengesa vhesi kuti uone iwewe kuti chokwadi panguva dzakapfuura Mwari akatisiya tichiita zvemidzimu. Nguva dzakapfuura hadzisi nguva dze 200 years ago. It is before the cross. Yes.
pakaroverwa Jesu pamuchinjikwa achimuka, zvakabva zvanzi vhangeri ngarichienda kuvahedheni, ribvise vahedheni pakunamata zvifananidzo, vauye kuzonamata Mwari mupenyu. Nekuti Jesu asati aroverwa, Mwari airambidza dzimwe nyika dzese kumunamata, achiti ndinonamatwa bedzi naIsraeri ari 1. Vahedheni vese hamuna kudzingiswa garai ikoko, namatai zvifananidzo zvenyu. Saka mumurayiro waMozisi maiwanikwa Israeri chete ndiye aibvumidzwa kunamata Mwari. Panoenda Jesu paKalvari achimuka, testament inoda vaJudha bedzi yavharwa, kwavhurwa imwe testament yenyasha iri kunzi ngaiparidzirwe vaJudha navahedheni pamwe chete, vese vopinda mairi voponeswa, nekuti naiyo haina futi kugona kuponesa vanhu. Yakapa vanhu a picture of a good way of worship, but the worshiping method was unfruitful. It could not purge sins of the Jews because of the inferiority of the sacrifice which they tried to offer to God, premised by the blood of bulls, rams and pigeons. Yes. Hallelujah. Amen. Mwari unoti budai vaJudha mupinde mu New Testament, vahedheni budai mupinde mu New Testament. Ndoda kukuratidza kuti anonzi amen ndiani. Ndoda kudefine vhangeri, ndozovhura vhesi yangu yandoda kuparidza. Ndoda kutanga ndadefine kuti anonzi amen ndiani. Sandavhura vhesi inoti amen ndiani, nekuti tiri kuona kuti vanhu vari kukurumidza kuti amen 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 amen. Izvo hawaifanira kukurumidza kuti amen munakati haleluya, hawaifanira kuti amen. Waifanira kutanga waziva kuti zvaari kuparidza ndezvaamen here, ndezveamen here, kuti zvimwe. Uri kuona zvandiri kutaura? Saka panapa padi kuti uuye kana uri short tempered, unozokurumidza kugumbuka. Haufanire kuuya kana uri munhu anokurumidza kushatirwa. Ende ndakati vanhu vanogara vachiti Chiwenga vada kumurova vanongozvitaura bedzi kana ari papulpit. Andizoti vakambonditsvagawo here kuzvibhakera kwacho ndikaramba kuuya. Bozi vanhu vanofunga kuti ndakangotanga ndichiparidza. Havana kuziva kuti kunyika uku ndokwandakatobva. Indeve kunyika kupfuura iwewe. Zvekuti ndikabva kuchechi ndikauya kunyika ndokudarika futi zvauri kuita kunyika izvo. Ndokudarika inini. Kungoti haunyatsoziva kuti ndakauyawo sei zvako. Yes. Ina ndina kubva kumombe ndobva ndazobata Bible, ndakambopinda munyika ndikagaramo straight. Ndaitove neusabhuku wandaive nahwo munyika imomo, ndichitoteererwawo futi kana ndataurawo. Pamwe hatina kungosangana zvedu pandaa ndiri kunyika. But usakurumidza kuti chikidzira uchifunga kuti nekuti uri kunyika une zvauinazvo zvakanyanya straight. Kungoti ungazongoti wandira chete, iko kuwandira huri kugwara futi. Yes. Because asingatye hawini achiwanda anonyatsoya pachena. Yes. Zviri kunzika? Yes. Iye zvino izvi vanotuma vanhu kuti vatitevere motikari 2, 3 pamwe 4 dzinenge dzichiteera motikari dzangu kana ndichifamba. Ndikapaka motikari kuti muri kunditeera, chiregai ndimire pamwe, muri kuda kundimisa, uyai titaure. Vanobva vamira futi kumashure. Iko kungonditeerera bedzi, ugwara futi hwavainawo. Yes. Kana uri musiyaiwo uri kutumwa kuteera Chiwenga, you are a coward. Yes. A pathetic excuse for a human being for that matter. Yes. Unosemesa. Yes. Wozi kana uchida zvinhu zvemvonga izvi, ngatiite date rekuti tisangane. Zvakafanana nekutsakatika kuri kuita vanhu munyika muno. Zviri kuitwa nevanhu vanofunga kuti vane simba but magwara. Yes. Dai vainyatsoya pachena kuti dakuabhudhakita ndingi musi wakati vanhu vari munomu munyika munomu vane pfuti vashoma kudarika vasina. Yes. Ende pfuti inongoburitsa 1 round at a time. Zoti vanhu vakanyatsoti tisina pfuti kudaro ngatisimudzane miraya pari pfuti dzenyu. Vanhu vanofa futi vanadzo pfuti dzacho. Yes. Vanhu muZimbabwe vakawanda kudarika vane pfuti vari kushandiswa kutora vamwe vanhu vachitsakatika. Zvakaoma kuti munhu anotorwa otsakatika, hama dzake dzorarama dzichifunga kuti achadzoka. Asi kuine vamwe vanhu vanoziva kuti munhu takatomuuraya tikamuviga.
ko kana mamura madii kupa hama dzake muviri wake kuti vamuvige zvavo woita closure kuti ninga akashaya. Zvakanaka here kuti vanhu vaite 10 years vachitsvaga munhu akafa? Zvakanaka here? Iko kuti matora munhu mukamura motsakatikisa bhodhi yake ugwara futi waminawo. Muri magwara anoshamisa. Isu takati atina mweya wokutiza zvokuti dai ndaive nemweya wokutiza dai ndakabuda munyika muno mudhara. Pandakanga ndiri muhospital ndakapuhwa maofa easylum akawanda. Kana mati kunyika kwenyu kwakunetsa uyai tokupai citizenship, tokupai permanent residence. Ndikati kwete, andibude muZimbabwe ndo munyika mangu. I am not a coward. Vanhu vari kutotsvaga kundura ndiwo makawadzi. Kana izvezvo watumwa kuti uone kuti ndiri kuparidza kuti kudi ndo ugwara hwemhando yepamusoro hwauri kuita ihwo. Asi hatikudzinge tiri kuti zvimwe rimwe zuva Mwari achavhura mwoyo wako uri pabasa wozotendeuka ukaponeswa. Saka vahedheni vakanga vachinamata vari mupaganism, makanga musina gospel. Mwari akanga vachiti ngavagare mupaganism imo. Ndichazovatora kana nguva dzakwana. Paulo paari kunzi enda kuDhebhe, enda kuEfeso, enda kuKorinte, enda kuFilipi unoparidza. Mwari ane vanhu vake vari paFilipi vakanyorwa mubhuku yeupenyu vaanoda kuburitsa mupaganism vauye kuvhangeri yaJesu. Chakatoshata ndechekuti uwaniko wabuda mupaganism wamuRoman Catholicism. Ndo pane uroyi hwacho hwese. Ukanzi tendeuka unoti ndakatotendeuka kare ndiri muRoma. Izvo hamuna Mwari muRoma, hamuna Mwari. Atiparidze tini magrovosi ekukubhabhadzirazo kuti ufile kuti zviri right. Hamuna Mwari muRoman Catholic Church. Amen. Haisi church Roman Catholic. Haisi church, it's a cult. Icult iri wese kupfura vane makandiwa. Roman Catholic Church iri wese kudarika vana makandiwa. Romans chapter 1 verse 16. Nekuti makandiwa asati ataura kuti ane simba rekuregerera zvivi, but fata ndo zvavari kuita everyday. Vanenge vari pakaburiso vachiti reurura mwanangu. Iko zvinezvi Pope Francis vari kunetsana na Queen of England because vakalegalize magay marriage kuRoman Catholic Church. Vakatoti maRoman Catholic priests anobvumidzwa kuchatisa ngochani muRoman Catholic Church, but Queen vakabva vati muno muEngland hazviitwe izvozvo. Saka Roma yakati England, Roman Catholic iri muEngland haina kubvuma ungochani muchechi, but kumwe kwese zvakabvumwa. Kutaura kwandiri kuita muRoman Catholic Church muri kuchatiswa ngochani. KuMethodist kunotori na bishop izvezvi wechingochani mukadzi. Bishop wechikadzi ari ngochani. Romans chapter 1 tinokubata kuti anonzi amen ndiani. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri. For I am not ashamed of the gospel. Nokuti simba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda, kutanga muJudha uye muGirikiwo. Nokuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pakutenda kuchienda kukutenda. Kutanga muGiriki tevere muJudha, kutanga muJudha tevere muGiriki, kutanga vaJudha tevere vaHedheni. Saka anoponeswa kana achitenda anogona kubva kuvaJudha kana kuvaHedheni, anoponeswa iye. Handei nayo. Kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga. Nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pevese vanofamba kusada Mwari kose nekusarurama kose nokusarurama kwavanhu kwevanobata zvokwadi yaMwari nenhema vanodziisa zvokwadi nokusarurama. Yes. Nokuti izvo zvingazikanwa zvaMwari yes zvinoonekwa mukati mavo. Yes. Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwavari. Yes. Nokuti
kubvira pakusikwa kwenyika. Yes. Izvo zvake zvisingaonekwi. Yes. Iro simba rake risingaperi. Yes. Noumwari hwake. Yes. Zvinoonekwa kwazvo. Yes. Zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa. So that they are without excuse. Kuti varege kuva neexcuse. Right. Pavhesa 20:22 anobva ati vachiti takachenjera vakava mapenzi. Nokuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari. Yes. Kana kumuonga. Yes. Asi vakafunga zvisina maturo. Vakafunga zvisina maturo. Mwoyo yavo isine zivo ikasvibiswa. Yes. Vachiti takachenjera. Professing themselves to be wise, Vakava mapenzi. they became fools. Vakashandura kubwinya kwaMwari usingafi. Vakachinja kubwinya kwaMwari asingafe. Vakakuita mufananidzo wakafanana nomunhu unofa. Ndokufananidza Mwari nemunhu anofa. Neshiri. Nemhuka dzine makumbo mana. Nezvinokambaira. Saka Mwari mukuchiya kwemwoyo yavo aona kuti vanochiva, akavaisa kutsvina kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Ndavanani kuvari kutaurwa kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Avo vakatsinhana chokwadi yaMwari nenhema. Ivo vakaita swap and top, vakarasa chokwadi vakatora nhema. Vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki. Yes. Iye unokudzwa nokusingaperi. Yes. Amen. Ndokubva ati amen. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa. Ndokubva akavaisa kutsvina pakuchiva kunonyadzisa. Kuri kunzi kutsvina nekuchiva kunonyadzisa ndekupi? Nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa. Vanhukadzi vakatadza kuroorwa kuti vaitire varume vavo vana. Uye basa ravasina kusikirwa. Vakatanga kutengesa miviri yavo kuti vaite mari. Saizvozvo vanhurumewo varume vavo vakaita sei? vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi. Vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi. Munhukadzi ndiwo wokupinda naye pabonde. Vakakundwa nokuchiva pakati pavo. Varume vakundwa nekuchiva pakati pavo. Vanhurume vachiita zvinonyadza navanhurume. Umbera Jesu maoko. Vanhurume vaiita sei? Vaiita zvinonyadza nevanhurume. Mwari aona kuti vanhu vanochiva ava, hanzi akavaisa kutsvina. Amen. Vakanyadzisa miviri yavo. Yes. Kureva kuti Mwari akatarisa ngochani anoona munhu wetsvina ari kunyadzisa muviri wake. Yes. Ndo panosimuka chechi ichiti Mwari abvumidza iyo tsvinayo iyi. Iri kunzi zvinhu zvinonyangadza Mwari ungochani. Komuka chechi roti rorana zvenyu muite ungochani. Nekuti ngochani zvadzakabva dzaita mari. Tine vana vedu veZimbabwe vari kuSouth Africa vanototumira vanabereki vavo mari dzesipo nemagrosari, vakapinda muindustry iyoyi. Ukapinda panana Durban apa pane mamwe mashopping mall aripo nemuJoburg, unonyara iwe kuti mwana uyu mwana wokumusha kwedero. Atsvuka miromo piriviri nelipstick yari murume. Akachiva mari asina kushandira. Ndokubva atanga kuita zvinhu zvinosemesa, zvinonyadzisa, akanyadzisa muviri wake. Akatanga kuita zvinhu vakasiya basa rakasikirwa vanhukadzi. Pachinzvimbo chekuti uroore iwe ndiwo wamukadzi. Saka Mwari anoda ungochani? Kwete. Mwari anogamuchira ungochani here? Kwete. Kureva kuti kana uri ngochani izvezvi pani ototindiuka. Mabasa uri kuita ndeyetsvina. Yes. Wakatiswa kutsvina izvezvi naMwari. Uri kunyadzisa muviri wako. Mubvunze ari pasaidhi nero kuti hausi ngochani here iwewe. Kuti mubvunze kuti daira. Yakora ungosekerera. Hausi ngochani here iwewe. Vakanamata chisikwa kupfuura Mwari akasika. Zvikanzi iye anokudzwa nekusingaperi. Zvikanzi naPauro amen. Iye Mwari anokudzwa nekusingaperi. Amen. Yes. Saka amen ndiani? 3:14 dza Revelation. Amen izita remunhu. Nyorera mutumwa wakereke iri paLaodicea uti. Nyorera mutumwa ari pakereke yeLaodicea uti. Zvanzi na amen. Chapupu chakatendeka. Amen chapupu chakatendeka. Amen munhu akatotaura akati ini ndonzi amen. Yes. Ndini chapupu chakatendeka chezvokwadi.
kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Chapupu chakatendekwa ndiye futi first born yezvisikwa zvaMwari. Iye amen iye ndiye first born yezvisikwa zvaMwari. Ngati titsvagai kuti first born yezvisikwa zvaMwari ndiani? Yes. Nekuti zvanzi amen ndiye first born yezvisikwa zvaMwari. Yes. Kureva kuti amen munhu, kuti ukati amen unongotodeedza mumwe munhu. Ukaparidza zvisiri zvaamen hautenderwa kuti amen. Amen ndiani kweini endaipa 1:12 dzavakorose. Ndongo yaoniko chinyora mavhesi yoyi. Ozonotaura mukuru wako akati amen uramba wakati tuzuso. Akati goenda usiri kudaira kuti apisi zvaamen zvamutaura. Handidaire. Muri kutaura zvinhu zvemumusoro wenyu asi zvaamen saka handidaire amen. Muri kumunyepera amen. Amen ari kunzi anotodzi chapupu chakatendeka chezvokwadi. Zvinovhangire nyaya ida kutendeka kaya. Isi amen. Saka handidaire amen. Zvino unonoke kuti amen. Nana shava vese vakati amen unodaira pano. Unoti amen kuzvinhu zvinosemesa iwewe. Colossians chapter 1 verse 12. Muonge Baba, Ongai Mwari vakatikwanisa kuti tipiwe nhaka yavatsvene muchiedza. Mwari akatikwanisa kuti tipiwe nhaka yevatsvene muchiedza. Vakatisunungura pasimba rerima. Mwari ndiye akatisunungura pasimba rerima. Vakatiisa muushe hwemwanakomana wedu Ndokubva wavo. Mwari atiisa muushe hwemwanakomana wavanoda. Watine dzikinuro maari. Mwanakomana akatinodzikinurwa maari. Ndiko kukanganirwa kwezvivi. Kudzikinurwa kakukanganirwa kwezvitadzo. Ndiye mufananidzo waMwari usingaonekwi. Mwanakomana ndiye mufananidzo waMwari asingaonekwe. Dangwe rezvisikwa zvose. Uperera Jesu maoko. Saka ari kunzi dangwe rezvisikwa zvaMwari ndiani? Haasi Jesu here. Saka anonzi amen ndiani? Anonzi amen ndiani? Kuroti munhu akaparidza zvinhu zvisiri zvaJesu akati amen, anenge achinyepera Jesu kuti zvaaparidza ndezvaJesu. Iwo haufanire kudaira kuti amen. Akaparidza kuti bvisai chegumi akati amen woti kwete. Zvisi zvaamen zvechegumi ndezvaMozisi izvi. Pamati bvisai chegumi mukadai musina kuti amen, mukadai mati Mozisi. Uperera Jesu maoko. Jesu akazomboti yari chegumi pamwewe. Hatiti Mozisi ndiye akataura zvechegumi. Saka kana wati uyai nechegumi haufanirwi kuti amen. Nekuti amen ivhangeri yaJesu. Jesu ndiye anodzi amen. Zvino Jesu haada kumboti uyai nechegumi. Akataura zvechegumi ndiMosi. Saka ukati uyai nechegumi haufanirwi kuti amen. Unofanira kuti Mozisi. Vanhu voti Mozisi. Zvokuti Mwazha anenge akanga aiona. Pasina kuti amen Mwazha akati Afrika yedu anenge akanga ainyumwa. Kuti yangu haisi yaJesu ndiye Afrika kwakeni. Akomana, uperera Jesu maoko. Mwazha anenge akanga azviona kuti vhangeri haisi amen ndiye Afrika. Akati bomberei Mwazha, ipapa akagonda. Akanyatsoona kuti vhangeri yangu iyi haisi yaJesu ndiye Afrika. Jesu haana kumbotaura zvese zvatakuita. Vekumadzibaba ndo vanozorasika, vanozoti rufaro kwamuri. Vanhu vozodaira amen. Zvino zvemagemenzi machena izvi makazwana kuna Jesu. Munongoti amen pagemenzi ewaiti pana Jesu. Saka chinonzi amen ndi Jesu. Dzekerai pa 3:14 dzechakazarurwa. Vakanyora reshona vakaita mistake. Vakaritumidza kuti zvakazarurwa. Patokachinja ukatranslate revelation to shona. Yaisafanira kunzi zvaka. Because kuti revelation it's a word in singular form. Kuti revelation hapana kunzi revelations. Zvoti ukatoti ngativhure kuna revelations, hakuna bhuku rakadaro muBhayibheri. Hakuna bhuku raRevelations. Mune bhuku raRevelation. Saka reshona ringadai risina kunyora kuti zvakazarurwa, ringadai rakati chakazarurwa chaJesu Kristu. Saka isusu tinoda kuti tivhure bhuku yechakazarurwa
chapter 3 verse 40. nyorera mutumwa wekereke iri paLaodicea uti, Nyorera mtumwa ari pakereke yeLaodicea. zvanzi naameni, Zvanzi naameni. chapupu chakatendeka, Ameni ndicho chapupu chakatendeka. chazvokwadi, Ndicho chapupu chezvokwadi. kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Ndiye kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Ndinoziva mabasa ako, Ndinoziva mabasa ako Laodicea. kuti hautonhori kana kupisa, Hautonhore kana kupisa. dai uchitonhora kana kupisa. Dai uchitonhora kana kupisa. Zvino zvaunodziya, Zvino zvaunodziya usingatonhore kana kupisa, usingatonhore ndichakusvipa mumuromo mangu. ndichakusvipa mumuromo mangu. Mazviita. Saka anonzi ameni ufunge zvako. Ndi Jesu Kristu. Yes. Saka tiri kukurambidzai kuti ameni kuchechi kwenyu. Nekuti kuchechi kwenyu hakuna chaJesu chiri kutaurwa ikoko. Anditi iwe vhangeri yako yakatangira paAzusa Street apa. Zvino Jesu akazosvika paAzusa rini? Azusa Street Revival. Ukabvunza kuti paAzusa pakaparidzwa kuti kudi unonzwa kuchinzi hapana, pakataurwa ndimi vanhu vachiseka nomweya mutsvene. All right. Chinonzi vhangeri chii? Tozotsvaga kuti kuparidza kudii? Tozoparidza zvedu iyi yekuridza mhere yatinayo nhasi. Unogona kufanoinzvera iri pa 22-24 dza Deuteronomy yekuridza mhere toibata manje manje. Ndine rimwe gore randakaparidza ndikataura mazwa akagumbura vanhu. Ndakwadzokorodza. Chinangwa changu hachisi chekukugumburai. Ndinoda kuti igoita hwaro hwekutsanangura kuti anozonzi muparidzi chaiye anenge achitaura nezvei. Ndakaparidza ini ndichitaura zvandaidzidzisa musi iwoyo. Pakati pevhangeri iyoyo ndokubva ndati ina handipinde mupanda wevanhu vaMwari vese vese. Panotori nemamwe maboka evanhu vaMwari kuti mukavaisa apa ina handichauya ipapo. Ndobva ndati kana makandiwa Guti naMagaya vari vanhu vaMwari ina handisi. Palisti rako revanhu vaMwari pakapinda Guti naMagaya naEllen White naWilliam Branham naCharles Russell weJehovah's Witness naJoseph Smith weChurch of Jesus Christ of Latter-day Saints naWilliam Booth weSalvation Army naEllen White weSDA naPastor Chris naSuspense Gandanzara naMananga naManango naMgodi naMutendi naWimbo naMangazha naNoah kwamarango. Vanhu vese ivavo vakafita mucriteria yako iwewe yemamen of God. Inini ndiri waSatani. Furumbaka. Ndinobvuma kunzi mushumiri waSatani. Kana Mangazha apinda mulisti rako iwewe revanhu vaMwari. Inini ndiri waSatani. Zvoti kana uchitouya panapa itochuza kuti uri kuenda kwaMwari here kuti kwaSatani. Kana Matema naMuparinga naShava vakaita vanhu vaMwari, inini ndiri waSatani. Kana Tuto Bismarck naTaonga Utabwashe naTom Dusho vakaita vanhu vaMwari, inini handisi. TP Joshua anenge apindeka mukategori. TP Joshua anopinda kuna namadzibaba masango vana Chibwe Freddy nana Madungwe ndokunopinda TP Joshua iko. Inyu list kai TP Joshua anotaura ungabvunze vhesi kuna TP Joshua. So wale iwosikuona munhu ane anoitingi yake muno mumagaya kuti hala chaira. Muri vanhu vaMwari mese usandimanikidza, handisi mwana wako. Usandimanikidze iwewe kupinda mulisti revanhu vaMwari vawina handipinde.
ningatosara ndiri 1 anabasa nazvo chese ari kudzoka uchabata shuwa musi waari kwe uchabata shuwa kuswaradza kwese kwamuri kuita uko muri kufunga kuti acharamba asina kuuya musi waachauya uchanga uchinzi pinda kuseiri kwemunhu wamwari wako woramba kuti munhu wamwari upi zvonzi uyu kari papa kuti no ndozvaungori naiwe chinonzi vhangeri chii chinonzi kuparidza chii kudhifaina vhangeri kwainetsa vanhu ufunge nekuti Jesu achiparidza paRuka 4 kutangira pa16 akataura mazwi akamonywa nemakoronyera ingoti nari paside pako hausi koronyera here vadikani regai ndikutaurire ndakamira panapa mukazonzwa kuti ndaabhudhakitwa kana kuti ndaurayiwa nevanhu vezano musandicheme ini handachikwereti nenyika ino ndoparidza shoko raMwari nehana yakachena ndinokuparidza ndisina kuisa pfungwa dzangu pavhangeri zvekuti ndinenge ndichiziva kuti rimwe zuva ndichazvidavirira pamusoro pezvandakakuparidzira kana muridzi wevhangeri muridzi wechechi muridzi weropa auya hatina problem nazvo haleluya zviri kunzwika usambofunga zvako zvinhu zvakasiyana-siyana ini ndikafa hazvimbonetsa kuti ndaurayiwa nei ndaurayiwa nevanhu vezano ndo vanhu vachandiuraya inini vanhu vehurumende yamunangagwa vari kuda kundiuraya saka handina dambudziko nazvo ngatinzwei kuti vhangeri chii nekuti tikatanga kukupai maiki 1 izvezvi tichikuti define vhangeri uchiona kuti panopera that inquiry tinenge tane more than 100,000 definitions dzevhangeri but tisati tatanga tadefine vhangeri ngatitange tadrowa malines ekuti izvo zvekuparidza zvinogaidwa nani anozoti izvi ndo zviri correct izvi hazisi correct ndiani haleluya amen ngatiendei paRevelation 22 verse 18 morova kusvika pa20 mobva ikoko moenda pa2 Timothy chapter 3 verse 15 ne16 mobva ipapo mobva maenda pa1 Corinthians chapter 15 verse 1 kusvikira pa4 mavhesi iwayo ari matatu achatiudzwa kuti kana kuchizoparidzwa zvinobvepi zvekuparidza zvacho Revelation chapter 22 verse 18 to 20 ndinopupurira mumwe nomumwe unonzwa mashoko okuprofita kwebhuku iyi ndichiti ndinopupurira mumwe nemumwe achanzwa mashoko ekuprofita kwebhuku iyi kana munhu akawedzera pazvinhu izvi kana munhu akawedzera pazvinhu zvakanyorwa mubhuku iyi Mwari uchawedzera kwaari madambudziko akanyorwa mubhuku iyi kuwedzera zviri mubhuku kutenderwe yes kana munhu akabvisa mashoko ebhuku ekuprofita kana munhu akatapudza mashoko ekuprofita kwebhuku iyi Mwari uchabvisa mugove wake pamuti weupenyu the consequences of altering the context of the biblical scriptures, it is a heinous crime. The consequences are very it's a serious situation. It's a crisis. Hallelujah. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 15 and 16. Anoti unoziva iwewe tangire pa 14. Asi iwe Timothy rambira pane zvawakadzidza rambira pane zvandakakudzidzisa nezvawakatendeswa Timothy uzive kuti wakazvidzidza kunani uzive kuti wakadzidza kunani kuti kubvira paucheche hwako kuti pakubvira paucheche hwako Timothy wakaziva manyoro matsvene wakaziva maholy scriptures anogona kukupa uchenjeri magwaro matsvene anokupa uchenjeri wokuita mari here unoisa kuponeswa uchenjeri hwacho hauzokuita mari nehwokuisa munhu mukuponeswa mubiregesi voko ipopo pakanaka mari hanzi that from your childhood
thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation. nokutenda kuna Jesu Kristu. Kouya ari kutora magwaro uyu achida kunoita billionaires summit nawo. Magwaro akanzi anoita munhu kuti ave wise kusvikira pakuponeswa. Hazvina kunzi unoita wise kusvikira pakuita mari. Aiwa tangidzai aiwa. Ina handifunga kuti vana makandiwa mavhesi aya mumabhaibheri avo arimo. Saka musati maverenga zvenyu ndakaona kuti vanhu avanyore bhuku nyowanika vowedzera. Of course tine vamwe vakatonyora mabhaibheri avo vakawedzera, because bhuku yati hazvibvumidzwe kuwedzera dii, asi kune vakawedzera vakawandisa. Zvakaita Chris akanyora Rhapsody Bible akawedzera, rinotori nemharidzo dzake nemukadzi wake, former wife Anita ane handwriting yake mubhaibheri yaMwari. Apa kurwadza kwa zvinoita kuti iye zvinezvi akazorambwa Anita ndokubva Chris akuti Anita anga asiri mufundisi. Anita ari kunzi anga asiri mufundisi ndiye ane handwriting yake mubhaibheri aitonzi Reverend Anita. Vane vachiwirirana mukadzi nemurume vobata magwaro vozokonana mbavha menoti inda atiwirirane nezvinoenda kure. Yes. Tokonana bedzi mbavha. Uya anonzi Ellen White muroi weSDA uyu akagadzira bhaibheri rinonzi Clear Word Bible. Kana uri muSDA saite nharo riburitse izvezvi ndikuratidza kuti rakawedzerwa papi. Kana uinaro, kana usingade kuriburitsa chiri vhura uende pandaa kuda kutaura uone kuti ndiri kunyepa here. Isa hatigone kuparidza nemakuhwa, tinoverifya mafacts tozotaura. Saka hatisi kukunyeperai masalata. Ellen White nevanhu vaaishanda navo vakagadzira bhaibheri ravo rinonzi Clear Word. Vamwe venyu hamuzive kuti kosei vanhu vachizopedzisira vagadzira version yavo yebhaibheri yopiwa zita nyowani. In Ellen White's mind, they had a problem ne King James version na 1611. Problem iyoyo yakanga iri yekuti Jesus is God. Masalada avatende kuti Jesu ndiMwari. Avatende izvozvo. Saka vakagadzira Clear Word ndobva vachinja pese pakanzi Jesu ndiMwari. Example in John chapter 1 verse 1. Inoti in the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. Mu King James version ndo zvakanyorwa. Ukatora textus receptus manuscript yacho ndo zvirimo izvozvo. Kureva kuti King James haina kukanganisa. Ndobva mu Clear Word machinjwa zvikanzi in the beginning was the Word was with God, He was God. Pakabviswa pakanzi the Word was God. Vakabva vaisa He to render the scripture indefinite and ambiguous. Yes. Therefore, it heavily lost the degree of impact in those words. Yes. 1 Timothy chapter 3 verse 16. Without controversy, great is the mystery of godliness. God manifested in the flesh. It was impossible kuti vesi iyo ikaramba yakadaro vagone kuita a tenable argument yekuti Jesu hasi Mwari. Because pari kunzi hakuna angaramba kuti chakavanzika cheumwari chikuru. Mwari akazviratidza munyama. Kuti Jesu paakanga ari panyika panapo akanga atori Mwari. But mama havakagone kuzvitora izvozvo vakachinja. Pakanzi God manifested in the flesh, vakabvisa God vakaisa He, pakanzi He manifested in the flesh. Kuti ari kunzi He ndiani zvakwauri torobito kana masende kana chitumo. Ameno. Kureva kuti masalada vanotoparidza uroi ndo hwavainaho. Daniel chapter 8 verse 14.
ivhesi yakashandiswa naamai Ellen White kuintroducer as a fraudulent doctrine of the cleansing of the sanctuary after Arthur Miller had made a false prophecy about the coming of Jesus as the judge of the world on the 22nd of October in 1844. Ellen White could not apologize like Arthur Miller did, and therefore she introduced another false doctrine that we did not know, we did not understand the prophecy very well. Jesus was not coming to judge the world. He entered heaven for the first time since he left earth some more than 1800 years ago. Saka vesi yoyo yakachinjwa na ma Ellen White. Ukaverenga King James Version, vesi yoyo Daniel 8 verse 14 ine mawedzi 18. Hallelujah. Amen. But in clear way the Bible in a 49. Yes. There are 31 months we am I Ellen White. That you can only Sabata. We are now by Jesus. Clear way the Bible. Who prove what in the William? Can you tell us what the Sierra Madrid Sabata? He was upon his way. Mungarachi to Musawa Zeri Mashoko. Kune vakabata penzura vakawedzera. VaJehovah's Witness vanotendawo zvakare kuti Jesu haasi Mwari. Vanoti Jesu ndiye maikoro. But VaJehovah's Witness zvavakanga vati tiri zvapupu zvaJehovha vakazoona kuti izwi rekuti Jehovha hariwanikwe mumaNew Testament scriptures. Matthew chapter 1 to Revelation 22 harimo izwi rekuti Jehovha. Saka vakabvisa pese pakanzi Lord vakaisa Jehovha. Vakoti tiri zvapupu zvemunhu asipo muBhaibheri. Ngatimupfekere tega. Iti kunari paside papo hauzi chapupu chaJehovha here. Izwi rekuti Jehovha hariwanikwe muNew Testament. Rakapfekerwa muBhaibheri remaJehovah's Witness rinonzi New World Translation. Uyanaro tikupuruvhire kuti ndozvamakaita. It appears more than 200 times is not Jehovah New Testament. That was a fraud. It's a fraud. But in the Torah there's Jehovah's Witness in the Kaloka doing a parazorobo dita. Kadashi Bakramina depends on Parita. Or to not through the river. Don't want to go about the baby. Adakumro Akakuzo to Wasa Kundro. Mira dipedza utende pasera paone kukuponora kwandokuita. It's why inga Jesu akazokutora chiwopa akarova vanhu pachechi wayo. Azvitenderwe kuwedzera. Saka kune vanowedzera zvekutonyora new version yeBhaibheri. Koita vanowedzera vasina kubata peni. Vanongotaura kuti Bhaibheri rinoti ukazonozvitsvaga hauzviwani zvavakataura. Kupera Jesu maoko. Ivavo ndo vakatowanda vajeva. Vanowedzera vasina peni. Yes. Vanowedzera vasina chizva. Vasina pen. Vanowedzera vari papulpit. Mwari anobatsira vanozvibatsirawo. Mubvunze kuti zvipa vhesa. Hazvimo muBhaibheri. Mwari akatonza akatibatsira tisingagone kuzvibatsira kana nepadiki pose. Amen. Kuti mazwi kuti Mwari anobatsira vanozvibatsirawo haamo muBhaibheri. Akawedzerwa papulpit. Hallelujah. Koita vamwe vanotapudza. Vanotapudza manje vari clandestine, vane macovert operations ava vanoita. Vanotapudza. Vanotapudza zvavanoita, vanotapudza futi vasina rubber kana Tipex. Avadelete muBhaibheri so vanongonyenyeredza. Unotozoti wasvika pano ndopaona kuti mivhesi yakadai iri muBhaibheri kumakore esaya ndakuenzwa sei yakatapudzwa chinyararire. Vanongoanzvenga so. Give and it shall be given unto you a good measure, pressed down and flowing over. Yatopera, yatapudzwa. Unotozoti yakuvhurwa pano kuti vhesi kwinga itaura zvemari indava chidaro yakatapudzwa. Yes. Iye zvinezvi handiti zvinokushamisa iwewe kuti sei murume uyu
achiparidza achitaura mazita evanhu. Isu kana taakuparidza tobva tavhura mubhaibheri pakaparidzwa vaiparidza nhema vachifumurwa, uye kuti hakuna akambotumwa naMwari akaparidza asingafumure vanoparidza nhema. Wakazvinzwa panapa iwewe. Ndosaka wachikurumidza don't judge other people, don't judge other churches. Kuti ubvunzwa zviri pavhesani. Hapana futi even Matthew 7 yavanotora don't judge haitaure zvekufumurwa kwevanhu vanoparidza nhema. Judgment yaitaurwa ndeyekutaurira kuti uyu abatwa achifeva, iwe uine zvako zvawakaitawo zvisina kubatwa. Ndo yainzi don't judge iyo. Iye kuti makandiwa ari kuparidza nhema haisiriwo judgment yareho paMatthew 7. Vanenge vatapudza. Ko pakanyorwa kunzi Simoni yaive n'anga yakanga rari yaSamaria rese, makapanzwawo here? Hatakumbopanzwa isu. Kureva kuti mufundisi wenyu anopota achitapudza mavhesi iwaya achanyenyeredza. Paridzai, musataure zvenyika. Uri kutaurira hauzvizive kuti Mwari wandinoparidza ndiye ane matitle deeds enyika ino yamunogara. Iwe hauzvizive kuti Mwari ndiye muridzi wenyika ino. Iwe hauzvizive kuti uri muroja munyika muno mime. Hauzvizive. Kukuratidza kuti nyika ino hauna kana square inch yevhu. Handine matitle deeds, ndine stand motorforce. Unozoona wamuvhuma chufutipo. Iwe ine ivhu waimomozei. Ivhu ndo rinotogona kutaura kuti uyu ndewangu. Iwe haugona kuti une vhu iwe. Kozi pakupera kweupenyu iwe unenge wamuvhu futimo. Wakutochengetwa unevhu. Ivhu rinokusiyawo uchitambarara serunyembe. Nestand yangu tinaimwe futi stand. Ivhu richiti ewe. Hauna stand kuno. Iwe ndo chatoya kuno iwe. Land does not belong to anyone, but the people in the flesh, they belong to the land. That's why uchiona kuti nyika inonzi motherland. Kuno takazvarwa nenyika. Ishe paakagadzira muviri wevhu unoda stand uyu, akatora ivhu, akatora stand ndobva agadzira munhu. Ndobva munhu akurarama nestand yako. Aziva kuti stand ndo yakagadzira iye. Kungori kuzvikudza zvako kunenge kuchiinetsa. Unozoona paunochirirwa upuhwe masquare meter akawanda. Unopuhwa kamwere nzenze kadiki diki. Unokwana kuda kuita group. Imomo mukamwere nzenze unokwana. Haumboitwa 2000 square meter. Unopuhwa kadiki diki. Kunzi gadzira itonera. Kundari pasari pakuti tonera unoriziva. Vangeri chi makabata vhesi ipi kwenu? 2 Timothy chapter 3 muri pa 15 ka mozosvika pa 16. Toda kudefine maparameters ekuparidza, tozodefine vhangeri. Pakuparidza tinoparidza sei? Zvanzi na Revelation 22 from 18 hazvigumudzi kuwedzera kana kutapudza. Ukataura zvisiri mubhaibheri wawedzera. Ukasiya zvimwe zviri mubhaibheri watapudza. Unofanira kuparidzwa rese. Saka ndo boundary inoparidzwa nayo. Zvana Pio nana Dhamureta makawedzera kudhara hazvina mavhesi izvi. Kunoti pakangoti Dhamureta mukati Pio mukati Ginatio, totoziva kuti hamumo mubhuku yeupenyu. Vari mubhuku yeupenyu havadaro. Makamuona pavhesi ani Pio kana Yakobe. Baba Yakobe munozviziva zvatiri kuchemera. Unosiya Jesu akanga ari paKalvari wakuchemera Yakobe asina kana chipeneti chaakakupa. Unonyatsoona kuti iri degree rekudzunga ine. Baba Yakobe munozviziva zvatiri kuchemera. Baba Yakobe kwakutochikora muzura kunge dzungairwa benzi remunhu. Izvezvi nemukadzi nevana uchiita zvinhu zvakadai. Ende unovhota futi kushata kwazvakaita. Unovhota chii chaunovhota nekudzungaira kwakadai.
Funzana pasari pokuti unovote. Dai nyika yeZimbabwe yakanga yafemberwa. Yaitonamata ichitenda Mwari kuti Mwari makaita hei. Makati pamushumira anoparidza chokwadi. Amen. Yanga isingafanire kuvenga inini. Yes. Vhangeri yandinoparidza inounza reconciliation pakati pevanhu naMwari. Yes. But vanhu vanenge vachizvikudza havadi kutsiurwa naMwari. Avaziva kuti Mwari kana achitsiura vanhu anoshandisa vashumiri vevhangeri yake. 15 2 Timothy chapter 3 verse 15. Kuti kubvira paucheche hwako, Kubva paucheche hwako Timoti, wakaziva manyoro matsvene, wakaziva magwaro matsvene, anogona kukupa uchenjeri, anogona kukupa uchenjeri. unoisa kukuponeswa, Uchenjeri hwacho hauise mari muhomwe, unoisa ruponeso mauri, nokutenda kuri muna Kristu Jesu. unoisa kutenda kuri muna Jesu Kristu. Uchenjeri hwacho hunovaka faith that is in Christ Jesus. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. All scripture is inspired by God. Runobatsira pakudzidzisa, It is profitable for doctrine, nokurayira, for reproof, nokururamisa, for perfection, nokuranga, for nokururama, instruction in righteousness, kuti munhu waMwari akwane, that the man of God may be perfect, agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. thoroughly furnished unto all good works. Yes. All scripture is inspired by God. It is profitable for doctrine. Kureva kuti kana pasina scripture hapana doctrine. Mukaita doctrine riri outside ma scriptures ndera antichrist doctrine iro. Yes. Kuona kwatiri kuita nemagwaro atiri kuvhura, tiri kuona kuti hakugone kuparidzwa kana pasina magwaro. Magwaro ndiyo fenzi inogona kuparidzwa nayo. Wese anoti ndakatumwa kuparidza ngaapinde pai mumagwaro. But ukatarisa kuti uroyi hwakapinda muno, tichitorwa tichibuda mupaganism, takanopinda muwitchcraft inonzi false religion yakauya nevarungu vaine an imperialistic colonialistic agenda, vakashandisa bhaibheri ndobva vavaka machechi mahara. Sezvo Africa ichida zvemahara, haina kuzobvunza kuti ndezvechokwadi zvamataura. Vakanga vakungoti Yesu Kristu, Mai Maria Musande, Baba Yosefa. Hapana akazvitsvaga kuti izvo zvababa Yosefa izvi ndezvechokwadi here. Kusvikira Yesu tauya izvezvi ndopatava kutanga kuti ngationgororei chitendero ichi chakabva here kuna Mwari. Yes. Madzitateguru edu, madzisekuru edu, madzimbuya edu akachijoina with a serious gullibility. They were after the benefits which were attached to the false doctrine, yes, the false religions. They were with a sweetened offer. Kwaiuya masaga eshuga nemazambia akadroewa Mai Maria, amoti picture ya Mai Maria vakavaiwana kupi. Zvikanzi muri chita chaMai Maria chiisai rosary. Catechism. Amai Maria, amai vaMwari, Mwari ana amai, ukapinda mukaturike unotosangana mama vaMwari, Amai Maria. Yakakomborerwa mimba yemwanakomana wenyu Yesu Kristu. Prayer isi kuenda kuna Jesu akafa paKalvari, iri kuenda kuna Amai Maria vasina chavakaitira vanhu. Vana Peter vaigara naAmai Maria vhangeri richirohwa, hapana kana pakambonzi naPeter Amai Maria vanokumhoresai. Vana Johani vakagara, unozviziva kuti Amai Maria Jesu achidzokera kudenga akasiya aendesa Amai Maria kumba kwaJohn the Revelator. Yes. Ndiye akatendeutsa Amai Maria. Pamwe uzvizive tokuvhurira magwaro acho. 1925 dzaJohani. Ipapa tiri mumagwaro chete, atibude mumagwaro. Yes. Jesu akanga achiroverwa ari paKalvari. John 19 verse 25. Mama vakafamba sei? Zvino pamuchinjikwa waJesu, Pamuchinjikwa waJesu pakanga pamire mai vake, pakanga pakamira wamai Jesu, Amai Maria. nomunun'una wamai vake, Yes. Maria.
pane mumwe Maria angari munin'ina wamai Maria, mukadzi waClopas angari mukadzi waCleopas naMaria Magadharina. Maria Magadharina vanga vaiti vana Maria vangani? Vatatu. Amai Maria amai vake, munin'ina wamai Maria ainzi mai Maria naamai Maria mukadzi waClopas. Akati wandei vana mai Maria, haudaro uchitora nemukadzi waCleo iwewe. Ana mama vawanda uvuke. Vakamira vari vana mai Maria vatatu. Zvakafamba sei? Zvino Jesu akati achiona mai vake, ndobva Jesu aona mai Maria nomudzidzi waaida ndokubva aona Johani mwana waZebhedhia naSalome amirepo. vanga vakamira padhuze naye achiroverwa. Akati kuna mai vake, Ndobva Jesu ati kuna mai Maria, mukadzi, iwe mukadzi, tarira mwanakomana uyo wako. ndiye mwana wako uyo achinongedzera Johani. Ipapo akati kumudzidzi, Ndobva ati kuna Johani, tarira mai iwe vake. shamara vantu vamai vako avo. Aida kuti amai Maria vasasare vachiti Jesu mwana wangu. Saka akatida kuigadzirisa ndichifa kudai, yakanakira kuti sekuru havachazouya vachinditonga ndichinzi ndakarapa amai ndotanda botso. Saka akaisiya akati ndoitonga ndaakufa, hapana kwavachandiwana. Amai Maria vakaenda vachida kunoona mwana wangu achifa. Iye mwana wacho ari pamuchinjikwa, haana kuti mama uyu mumwe mwana wenyu, haana kuti mother, akati umana. Iwe mukadzi iwe, ndiri kuona kuti utsvaga mwana straight, ine handisi mwana wako, uyo ndiye mwana wako. Iwe John, ava ndo amai vako. Akavaramba uenda pamuchinjikwa, amai vakarambwa. Kuti fadza vanozviziva izvi. Fadza mukonori, gava remunhu. Uri baba wani iwe? Unobereka vanhu nembeu ipi yaunobereka vanhu, iwe mukonori iwe? Ndozvakaita fadza zvawakaita izvozvo. Baba unovaziva iwe? Ndouya unozvara vana nawe ndeipi? Saka akaramba amai zvikafamba sei? Kubva panguva iyo, Kubva musi iwoyo wavakarambwa amai Maria naJesu, mudzidzi akavatora John akavatora akavaisa kumba kwake. ndokubva aenda navo kumba kwake. Kwakutanga kuparidzirwa naJohani zvikanzi, mama, uya wamaiti mwana wenyu, asi mwana wenyu. Ndofunga mangomunzi wavo. Uya ndimwari. Imimi makanumbuya hamuna munhu wamakarara naye. Idumbu renyu rakangoshandiswa seoven. Oven zvainoita kana munhu akanya dhoo yake, ane some oven achibheka. Oven haizoti chingwa changu. Chingwa ndechemuridzi weoven, ndiye muridzi wefulawa futi yeye. Saka mwana uyu haasi wenyu, ndimwari. Mwari aingoda kuti mushandisirwe dumbu renyu kuti agoonekwa ari munhu, iye ari mwari zvake. Saka ndodi chitotendeuka amai Maria, mukasatotendeuka muchitenda kwaari munotova. Totenda kuna ani zvikanzi, iye wamaiti mwana wenyu, mototenda kwaari. Iye hamuri kuti mwana wenyu okuregererai zvitadzo zvenyu. Saka anotondiregerera zvitadzo. Musazodaro kufunga kuti kudenga kumuchienda muchinzi kwini vauya, motenda muchinzi mutadzi akazoponeswa auya. But John akanyora bhuku iyi, ndiye John akanyora the book of John, ndiye John akanyora the book of 1st John, ndiye John akanyora 2nd John, ndiye John akanyora 3rd John, ndiye John akanyora bhuku ya Revelation. Mumabhuku ake ese hana kana paakati amai vanokukwazisai. Ndinavo kumba amai Maria, vari kunyora manotsi, chiri kuvabatsira. Takavabhabhatidza mwenzi miviri yakapfuura. Aiwa vachiri munhu munyowani zvake. Iwe ndo paunotanga kuti kwaziwa ya amai Maria, hamene kuti kukwana kwako kwakaenda kupi? Jona haana kumboti amai Maria ngativakwazisei. Aitaura zvemuchinjikwa neakaremberapo. Amen. Haleluya. Amen. Saka vhangeri inoparidzwa zvichibva paizvazvo mumagwaro. 1 Corinthians 15 verse 1. Toda kungoziva kuti vhangeri chi tobata zvedu yekuridza mhere manje manje. Zvino hama dzangu, ndinokuzivisai vhangeri yandakakuparidzirai. Ndeyekuti makagamuchirawo. uri kuinzwa here? Vhangeri yandakakuparidzirai ndo yandoda kukuzivisai. Saka iyi yakanaka vhesi because iri kutiudza kuti vhangeri chi zviri mumagwaro. Ukaona zvese mumagwaro zviri correct. Haleluya. Kune vhangeri dzinodescribwa dzichinzi dziri extra scriptura, dziri kunze kwemagwaro.
dziri kunze kwemagwaro. Dzese dziya dzekunzi kune rapture, vanhu vachangotsakatika vatoenda kudenga, motozosara muchitsva, motoshaya kuti ko vanga vari kumukadzi wangu wanga achibika apa aita kupi, wotozosara uchipakura wega mukadzi aita rapture. Zvese izvozvo hazvisi mumagwaro. Ifilosofi dzekufunga kwevanhu. Gugula uone kuti pane pakanzi rapture here mubhaibheri, kana kuti tsvaga mascriptures anosuggesta kuti vanhu vachatsakatika. Hamuna. Vakawedzera. Hazvimo zvese izvo kutaura kwavanhu. Bhaibheri harina kuti vanhu vacharapture. Bhaibheri akati kuti vanhu vachaunganidzwa vese pamberi pake, mumwe nemumwe opuhwa maringe nezvaakabata, vanhu vese vachiona. Kana zvokuti munhu akafa izvi zvaenda kudenga, hazvimo mubhaibheri. Verekaone vanhu vachatozouya vachitorwa. Jesu haana kuti kumba kwababa vangu kune nzvimbo dzekugara, kana mafa huyai. Haana mbodaro. Akati kana ndichadzoka tokutorai. Amen. Saka denga haripindwe nekuti takanzi tichadzoka tichitorwa. Hazvina kunzi teerai. Hakuna vhesi chakanzi teerai. Amen. Mukoma wangu asvika kudenga. Zvindakaona mamwe mapenzi achigadzira zvimaskiti vachikanda pasocial media. Hanzi amugabe vasvika kudenga vasangana natsvangira ikoko nazvobwa ariko kudenga ikoko. Ida uchifarisa kudareyo. Unenge wapiwa iko iwewe. Izvo zvimakera iti zvechikenini zvamaipuwa, zvihuku zvakaiswa furawa zvamaipuwa kuNational Sports Stadium. Ndo zvinokupa kudzereteta kudaro. Ungaende kunoswera kuNational Sports Stadium uchiteera kera iti yehuku nemachips mabhatatizi dzakabhoilisa. Zvindakanzwa kuti kurufaro vanhu vakatsikana vakatozorohwa nemapurisa vachida kuita board viewing. Unotsikirirwa uchida kuita board viewing yemunhu airamba kukuona ari mupenyu. Onyatsora kuti pfungwa hadzishande. Saka kana wamuona wozowanei? Kutsikwa sokutosvika pakuiswa plasta asi dzakatsikirirwa. Kupi zvikanzi kuruvaro. Wakatsikwa uchite zvikanzi ndada kuona mukuru akanga ashaya. Izvo zvindichidai muchiseka. Tinoda kuburitsa ubenzi mamuri. Vangeri rinoda kugadzira generation yevanhu vane sober mind. Vane sound mind. Even tiri panyama kudai, pazvinhu zvenyama, vhangeri rinotichenjedza. Hatishandiswe sechikorobho nevanhu vanenge vaine maulterior agenda avo. Hazvina kushata kuti mucelebrate rufu rwemutungamiri wenyu wenyika, but usagare uri kuma-age kumaperiferi kwesanity all the time. Kwana ita sei zvako. Yes, hazvina kushata kuti vanhu zvida kuonekedzana nemukuru wedu. Hazvina kushata izvozvo. Zvakanaka zvikuru. Kana wofunga kuti unoda kuzviita, wozviita kana pfungwa dzakadzikama. Ko kuzotsikirirana mapindwa nei? Mapindwa nei? Kana muchitonge makonzo all the time. Asi kumbotiza aripo 30 days. Unogona kunomuona every day. Ipapa hatina watinoblema, toblema iwewe ndiwo usina kukwana. Kuti ndiwo waitsikirana nevamwe. 1 Corinthians chapter 15 verse 1. Zvino hama dzangu ndinokuzivisa evhangeri yandakakuparidzira. Ndokuzivisa evhangeri yandakakuparidzira. Yamakagamchirawo. Ndokubva maigamuchira. Seyamunomirawo mairi. Ndo yamunomira kamairi vhangeri. Iyo yamunoponeswawo nayo. Vhangeri haikuitisei mari, inokuponesai. Kana muchiibatisisa nemutoo wandakakuparidzirai. Kana maibata nemutoo wayakaparidzwa nawo. Kamuri kana musina kutenda pasina. Ndokungewo musina kutenda pasina. Nokuti pakutanga
ndakakupai izvo zvandakagamuchirawo chii chawakagamuchira Paulo? kuti Kristu wakafira zvivi zvedu. Takagamuchira kuti Kristu akafira zvitadzo zvedu sezvakanyorwa pamagwaro. Wazviona maparidzirwo zvakaita? Haana kuti Kristu akafira zvitadzo zvedu, abva ati sezvazvakanyorwa. Kuti Paulo, kureva kuti Paulo aiparidza achitora kupi? Mumagwaro. Kristu akafira zvitadzo zvedu sezvazvakanyorwa mumagwaro. Yes. Uye kuti wakavigwa, Jesu akavigwa, akamutswa nezuva retatu, ndokubva amutswa nezuva retatu sezvakanyorwawo pamagwaro. Yes. akazviratidza kuna Kefasi, akazviratidza kuna Peter, ipapo kuna vane 12, ndokuzozviratidza kune vane 12, ipapo akazviratidza kuhama dzinopfuura 500 kamwe, ndokubva azviratidza kuvadzidzi vaipfuura 500. vazhinji vavo vapenyu kusvikira zvino, Vazhinji vavo vapenyu kusvikira nhasi, asi vamwe vavata. Saka ari kuti sezvazvakanyorwa mumagwaro. Yes. Haana kumboti ndakakuparidzirei kuti Jesu akakufira kuti muponeswe uye kuti mugozoita mari. Akatoti Jesu akafira zvitadzo zvedu sezvazvakanyorwa mumagwaro. Yes. Akamuka kubva kuvakafa nezuva retatu sezvazvakanyorwa mumagwaro. Kureva kuti ndiyo vhangeri iyoyo. Yes. But inotorwa paizvapo pamagwaro. Pamagwaro ndo painotorwa. Ukauya uchititaurira kuti tinoda kuona baptism certificate yenyu Apostle Chiwenga, ndinokuti buritsa pazvakanyorwa pamagwaro. Yes. Ukandiratidza panonzi kana munhu abhabhatidzwa ngaapuwe certificate, ndobva ndati chindipa iwewe kana ndinondibhabhatidza. Asi ukazondibvunza kuti saka sei musina, ndokuvhurira futi pazvakanyorwa. Panoita kuti ini ndishayiwe baptism certificate, ndinapo pazvakanyorwa. Amen. Iwe haupazive zvako because hauzotowaponeswa, ini ndakaponeswa ndopaziva. Yes. Handifanirwe kunge ndine bepa rinopruvha kuti ndinonamata. Amen. Kana kuti bepa rinopruvha kuti ndinoparidza. Yes. Nekuti kuparidza chinhu chemweya. Uye kana ndichiti ndiri muparidzi, ndiri kuti ndakatumwa naMwari. Mwari haana ofisi inodhinda mapepa muZimbabwe muno. Yes. Kana waiwana undiratidzawo kuti degree rako retheology rakanzi from the office of the most high God. Ndouya undoti kondipeiwo kama makandinyimire makapa kuti sei mukandinyima. 2 Corinthians chapter 3 verse 1. Chii chinoshayisa Apostle Chiwenga mapepa ekuparidza? Tinotangazve kuzvirumbidza kwamuri here? Tinofanirwa here kuti tizvirumbidze panapa? Tinotsvaka here savamwe mwadi dzinoenda kwamuri? Tinotsvaga here tsamba dzinoenda kwamuri? Kana dzinobva kwamuri? Tinotsvaga here mapepa anoenda kwamuri? So Ngatirumbidze. Mera Jesu, tinotsvaga here mapepa anoenda kwamuri? So London School of Theology, Dean of Religious Studies, distinction in Christology, distinction in pneumatology, distinction in ministry and church administration, distinction in counseling and advice, distinction in Pauline epistology, distinction in eschatology, exegetical analysis of Mosaic law, credit. Vanofunga kuti zvimawedzi izvo zvotivhudhutsa. Exegesis uri gava. Yes. Unofunga kuti Mwari muBritish ndoti chikidzira nechirungu panapa, akakuzoti Mwari murungu ndiani? Ativhunduke chirungu chitotogona kuti chitaura kudarika iwewe. Kudarika Mwari kutonga nyika futi wadarika chungu. Ozi takaenda kuchikoro kati tinongopuwa madegree. Takaverenga. Unozoona chako mukoro kuti dzakadzidza here. Hadzina, dzakangotambidzwa mapepa. Yes. It will work. Zvezvaramba. Pane zvimwe zvaudikana ukachikidzira vanhu seka zvoramba. Pane pamboona kuti mabhodhigadi akada kuseka but anenge achikodhorowa. Anenge akati kwindi so.
Tinoseka but dziri chii zvadzo dziri paground. Africa nevatambudziko ave unongori paground uchinyatsoro tikaseka ka basa aropera ndorotsaka ndikachizokuwa kuseka chii saka unoruma muromo so makotirokokadeo so wakarima muromo zisikaiti osoti kuna adzimai vako basa rita ndikuwadzisa unenge wakupa manheru kurari kukoniwa mani kwadi ungotaura neshona. All right. Muri pa verse ani? Verse 1. You have book ipi? And this is the idea. Kuti tiri pa verse ani utara chomanika. And this is the idea. Saka basa baraka motori batsira. Kuti tiri pa buku ani? 2 Corinthians 3. 2 Corinthians 3 ndo batati kuri. Ageri zvairi nazo. Oya shaya kuti zvupapa sei. Mwari achisika nyika akasika matauni nemaruzevha. Achiziva kuti vamwe vanhu vanofanira kugumira patauni chipodzokera kumusha. But vamwe vakapfuurira ndobva kutauni. Saka ndo zvakazocreata confusion izvozvo. So, vananofotaza. Vanhu vaitofanira kugumira patownship vodzokera kupiri. Voenda kudhibhi vanodhibhisa mombe, vonotsvaga mombe mugomo, votsvaga tsombori musango nematamba chichi. Nyika ichitofamba. Vemutaundi vogarawo kupi? Voita zvekutaundi. Vakavapesanisa vanhava. Ende panoshewa akasimba zvekutatu kune mumwe wadi kuenda kukusha. Anenge achitare regayadaro as long as dziri muno mutauni ndichiwana chikafu mune mukadzi wangu tiri bo vanopedzera reko. Saka tiri kuona kuti nyaya dzevhangeri dzinoitwa dzichibva mumagwaro asi dzinoparidza dzichiti Jesu wakafa kuti vatadzi varegererwe. Ndobva amutswa Mwari kubva kuvakafa. Ndokubva vhangeri yake yaparidzwa. Yakanga iri yekuponeswa kwevanhu. Vhangeri inotaura zvekuponeswa kwevanhu asi inenge ichiita center on the person of Jesus Christ. Jesu ndiye vhangeri. Ndichakupuruvhira kuti vhangeri chi apa ndanga ichida kungogadzirisa maparameters ekuparidza kutoparidza tichibva kupi tichienda kupi. Tikabuda mumagwaro tarasika. The gospel must be preached on a sola scriptura basis. Yes. Not any other method. Tikabuda mumagwaro tarasika. Yes. Hallelujah. Amen. Shiri kudzika. Vagiriki vanoti inoparidzwa on a sola scriptura basis. Ichiparidzwa ichinzi ndeye solus Christos and soli Deo gratia. Hallelujah. Yes. Regai tinzwe kuti tsamba dziri kutsvagwa nevamwe dzinosaka vamwe vabhadhare school fees voita 3 years vachidya sadza necabbage dzine mafuta paamfika. Tsamba idzodzo dzine magwaro here? Isu taona kuti hadzina. Asi kuti vanoparidza vaparidze nemagwaro sei vachirambidzwa kuita mapepa anobatika so. Chichazvinzwa pa 2 Corinthians chapter 3 kubva paverse 1 kusvikira paverse ya 3. Handisi kumbonetseka ufunga tine magwaro chete. Tiri pasola scriptura pedu pepe. Magwaro chete. Yes. Tinotangazve kuzvirumbidza kwamuri here? Tingatange here kuzvirumbidza? Tinotsvaka here
savamwe mwadi dzinoenda kwamuri kana dzinobva kwamuri. Atisi kuda recommendation. Dzingatirumbidza. Atisi kuda diploma in theology. Atisi kuda masters in Christology. Kwete. Imi muri mwadi yedu. Atisi kuda baptism certificate. Kwete indaba. Zvikanzi imi muri mwadi yedu. Yakanyorwa mumwoyo medu. Yakanyorwa mumwoyo. Inozikanwa nokurahwa navanhu vose. Inozikanwa nokurahwa navanhu vose. Makaonekwa kuti muri mwadi yaKristu. Makaonekwa imimi vanotenda kuti ndimi chinyorwa chaKristu. Yakagadzirwa nesu. Yakagadzirwa nevaparidzi tsamba iyoyo. Isina kunyorwa neingi. Isina kunyorwa neingi. Asi nomweya waMwari mupenyu. Yakanyorwa nemweya waMwari mupenyu. Isina kunyorwa pamahwendefa emabwe. Haina kunyorwa pamahwendefa emabwe. Asi pamahwendefa enyama womwoyo. Yakanyorwa mukati kumweya wako. Yes. Yakanyorwa namweya mutsvene. Haina inki wena. Amen. Wainzwa tsamba yacho? The believer is the letter of Christ that the preacher has made by the gospel of the suffering of Christ, which he has declared to the believer. Hauna need yekuwana tsamba iwewe. Iwewe ndiwe tsamba yacho. Mwari akatarisa mumwoyo mako anotogona kuiverenga tsamba iyo. Akatoona kuti yakanyorwa zvemwanakomana. Tsamba iyo yakanyorwa nomweya mutsvene. Haina ink wena. Kureva kuti ndikatendeuka ndikagamuchira mweya mutsvene ndikatenda shoko raMwari, ndiri satisfied kuti kudenga ndozikanwa. Yes. Hameno kuti pawakapiwa baptism certificate waida kuti uvhundutsirani iwewe. Uda kuvhundutsirani kuti wakaponeswa. Munhu achaverenga baptism certificate rako, is he going to put in a good word for you on the day of judgment? Oti kuna Jesu mauya zvenyu uyu ndakariverenga baptism akabhabhatidzwa zvakanaka ndandiripo ndakatoriverenga aiwa mpinzeikani uyu ana mapepa ake akakwana uyu Jesu anoti mapepa api oti mapepa acho anga ari kuchechi kwedu Jesu oti tione obuda so oti kwe signature ndiani oti ndeye achi shonzi achani oti amakazi archbishop Archbishop ndiwapiwa pana Archbishop pana kutobvata iwe usanditongedzera over wonderful what Archbishop good shonza hamuna Archbishop muchechi yangu wanga uri Archbishop wakazviona kupizva wakabonzwa nezvema Archbishop pakuri ndewe ndakaona mabishop anga awanda saka angogadziro rangu ndega chonoti icho ndakainyora nyeyo akawedzera mukuru ndopaya pamakambati ndinyore kuti hamudi kuti ndiwedzerwe. Yes. Maarchbishop anga asimo uyu akawedzera. Iwe ipapo unongo usati watangwa anenge achidhila nemukuru iwe unongo kusera ura wako chidambuka zvino zvavari kukonana naachizvo zvii nezvese zvandakatenda ndiye mudhara iye uyu mudhara wakawe ndichamubata unongo uchati tikaenda kuadhesi tingosvika chete tichandorova neko tasvika zvedu kuadhesi but mudhara tichangotanga zvedu kutsva kudai dangoti tikugara takugadzirisa kuti ikokoko unongosingambozvifunga unenge kuine pain yekuti haumbaona simba rekuita sei. Luke chapter 24 verse 44 to 48. Luke chapter 24 verse 44 to 48. Vangeri chi akati kwavari Jesu akanga amuka ndokubva ataura nevadzidzi vake, ndiwo mashoko angu ndiwo mashoko andakakuudzai ndichiri mpenyu, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu zvese zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi pamurayiro waMozisi kaiwe napavaprofita nepavaprofita kaiwe nepamapisarema zvaifanira kuitika. Ipapo akadziura kuziva kwavo obva avhura kunzwisisa kwavo vanzwisise magwaro zvikanzi nzwisisai magwaro. ichi kuna ari pasaidi pako nzwisisa magwaro iwe. Zvanzi akavhura kunzwisisa kwavo kuti vaite sei zvavo vanzwisise magwaro. Kureva kuti unogona kuve nawo magwaro but usingaanzwisisi. Yes. Ndo iri kunzi kuna Timothy wechipiri chapter 2 verse 15, study to show thyself approved unto God. Yes. Hallelujah. Yes. Saka handienayo hanzi akavhura kunzwisisa. Mwari akavhura kunzwisisa kwevana veZimbabwe.
dai Mwari akavhura kunzwisisa kwevanhu veSouth Africa, dai Mwari akavhura kunzwisisa kwevanhu vemuZambia, vanhu vekuAmerica, dai Ishe akavhura kunzwisisa kwevasanangurwa vake kuti vagonzwisisa magwaro. Amen. Munogona kuakota asi munoanzwisisa here? Kana azonge avhurwa magwaro zvamuri kududzira paari ndizvo here? He opened their understanding, yes, that they might understand the scriptures. Amen. Hallelujah. Amen. That they might understand the scriptures. Saka tichirambidza mapoliticians kubata Bible, because magwaro vangagone kuavhura asi understanding havana. Yes. Vanotaura zvisirizvo nemagwaro. Yes. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika? Saka avhura kunzwisisa kwavo akazoti kudii? Akati kwavari. Akati kudii? Ndizvo zvakanyorwa. Ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu uchatambudzika. Kuti Kristu achatambudzika. Ndizvo zvakanyorwa. Anzwisisai magwaro ka. Akati ndikaisiya akadaro munonzwisisa zvisirizvo. Dzokorodzai pa 46 ipapo. Akati kwavari. Akati kwavari. Ndizvo zvakanyorwa. Ndizvo zvakanyorwa. kuti Kristu uchatambudzika. Zvakanyorwa zvinoti Kristu uchatambudzika. Agomuka kuvakafa nezuva retatu. kuti marudzi ose aparidzirwe. Kuti marudzi ese aparidzirwe. Muzita rake kutendeuka. Nekukanganirwa kwezvivi. Kutanga paJerusarema. Imi muri zvapupu zviviri. Ubirire Jesu maoko. Amen. Kana atambudzika anomuka kuvakafa, obva aparidzira ruponeso, kukanganirwa kwezvivi, kutanga paJerusarema. Amen. Kana atambudzika akafa akamuka, kuchaparidzwa ruregerero rwezvitadzo. Yes. Ruponeso kutangirira paJerusarema. Nekuti vana Peter vakanga vachizonzi vaparidze vainge vari muJerusarema ndoma vaitangira. Yes. Hallelujah. Zviri kunzwika? Kana atambudzika aizotanga kumuka kuvakafa. Ndo vhangeri yacho kureva kuti kuparidza kutaura zvekutambudzika kwaKristu nekumuka kwake kuvakafa nekuregererwa kwezvitadzo kuburikidza nekutanga nekutambudzika kwake. Yes. Mukasaparidza kutambudzika kwake hamuzi kuparidza. Amen. Hallelujah. Mukasaparidza zvokutambudzika kwake hamuzi kuita sei zvake? Hamuzi kuparidza. Hamuzi kuparidza? Yes. Saka paya patamboti paya amen haingonzi amen pese pese. Hallelujah. Handei chapter 3 verse 18 yemabasa tiri kutsvaga kuti kuparidza kudii. Vhangeri yechokwadi inoti achitaura mukomana uyu akaroverwa pamuchinjikwa akati ndo zvandakakuudzai ndichinemi kuti zvese zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi, pavaprofita nepamapisarema zvaifanira kuitika. Ndokubva avhura kunzwisisa kwavo zvikanzi ndizvo zvazvakanga zvakanyorwa ka kuti Kristu waifanira kutambudzika obva atanga kumuka kuvakafa. Vanhu voparidzirwa kukanganirwa kwezvivi kutanga paJerusarema. Haina kuchinja maridzi. Yes. Imi mukabata magwaro mukasatiratidza kutambudzika kwaKristu nekumuka kwake kuvakafa nekukanganirwa kwezvivi hamuzi kuparidza. Yes. Saka mukati amen hatidaire. Bozi amen ndi Jesu. Pane zvawataura unoche Jesu chawataura. Wataura zvebhatatizika iwe. Ukati chipo ngaroorwe. Zvino kana chiparorwa vanhu vanoregererwa zvitadzeni. Kwete. Ukaparidza kuti driver motokari zvino vanhu vakadhiraivha vanoregererwa here zvitadzo? Kwete. Nemarata avatenga. Ukati munhu ngaatenge stendi avakiimba imba ikavakwa mutadzi anoregererwa here nemba iyoyo? Kwete. Ko ukaparidza kuti waunoda kuti ahwine maelections ngaahwine kana ahwina iyeye wauri kuda iyeye vanhu vanoregererwa here zvitadzo iwe? Kwete. Saka kuparidza maelections here? Kwete. Kuparidza muchato here? Kwete. Kuparidza miliyoni here? Kwete. Hapana mari iri kudiwa. Yes. Pari kudiwa kuti vanhu vanzwe kuti Jesu akatambudzika ndokubva amuka kuvakafa. Vanhu ngavaparidzirwe kuregererwa kwezvitadzo. Ndiyo vhangeri iyoyo. Kureva kuti matema hakodzeri kunzi amen kana achitaura. Yes. Because anopfeka zvake masuta anopenya
kunyange zvake achizovhirikidza mucheno wacho anozosanganisa makala asingapindirani but anenge achitrayawo kungoti aonekere amatema zvinomuvhiringa zvinhu zvinomuvhiringa magwara anomuvhiringa kupfeka futi kunomuvhiringa nekugeza zvese zvinomuvhiringa anenge achitaura zvemabhisvo akabata maiki hanzi mutuku tuku anoimba but indinoona kunge tuku anokundwa nalavhumo majaivhani because tuku anzi chakangoitwa natuku anga aine endurance lavhumo majaivhani akurumidza kuneta usanete muzita rajesu vanhu ototi amen kuti ayayayayay komano yaitwa seiko unofunga kuti tingati amen nenhau yatuku nalavhumo majaivhani kwakutoona murume mukuru akamira pamvura achiteerera nyambo idzodzo ngano dzechemberi ndiri kuzvitaurire iwo handitaura zoti kuparidza kuti saka imbomira akakubvunzana nezvokuti ndiri kuzvitaurire imbodzidza vhangeri first unoziva kuti mazuva akauya mabhunu munomu vanhu vakatanga kufamba vakabata mhino dzavo idzi vachida kuti mhino dzavo dzakati pwashara dzimire kunge dzevarungu vaifunga kuti varungu vakadzvanya mhino idzi nemapegi havana kuziva kuti vakazvarwa vakadaro mumwe akatozopedzera afa afenda akavhara mweya watadza kupinda anzida kuti ndikaramba ndakabata mhino yako isumuke kudai so even ikasumuka unokuramba uri boy ganda rinokurambira unenge uchida kukomenta nekupinda muzvinhu zvausingaziva kuti zvakabva nekupi waifanira kunyarara wombodzidza yes vanhu vazhinji vanokomenta zvevhangeri but they are novices as far as the proper understanding of the gospel is concerned. Vakaitaurira rimwe gweta manje manje apa kuti uri elawyer pavhangeri you are a novice hauna chaunoziva hauna chaunonditaurira pamusoro pevhangeri anenge achifunga kuti zvaakunzwisisa mutemo zvevhangeri anozvinzwisisa futi mabasa chapter 3 verse 18 vhangeri chii asi saizvozvo mwari vakapedzisa zvaakamboreva nomuromo wavaprofita vose mwari akapedzisa zvaakamboreva nemuromo wavaprofita vese kuti vaprofita vese kusanganisira mozisi pane chinhu chairehwa namwari achivashandisa chimwe chete ndo chiri kunzi chakapedziswa namwari ichocho mwari akapedzisa zvaakamboreva nagenesis to malachi akanga achirevei mwari paakashandisa vaprofita vese avo kuti kristu wake uchazotambudzika ombera jesu maoko hanzi mwari waiti kristu wake kwete kristu chete aiwa wake aizotambudzika amen kwaakaverenga malachi akasaona kristu achitambudzika akaona chikwama kana kuti envelope yakanzi tithe ari kuparidza here iyeye kwete because kristu wamwari aitonzi aitambudzika ka zvikatonzi mwari aizvitaura nevaprofita vese kusanganisira malachi vandobva vaverenga malachi ndobva vaona pakanzi bvisai cheguru muri kundibira havana kuona pachiburitsa kutambudzika kwakristu vachibva vati uyai nechegumi vhesi iri pachena but vaprofita vese vari kunzi vaitaura chinhu chimwe chete kristu wake achatambudzika yes naizvozvo tendeukai mudzoke saka kristu zvaakatambudzika todi zvikanzi tendeukai mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe kuti zvivi zvenyu zvidzimwe mazvitaomberera jesu maoko todina kutambudzika kwakristu tendeukai mudzoke zvitadzo zvenyu zviite sei zvidzimwe alright tinoverenga mamwe maviri endai pa 2 Corinthians chapter 4 verse 5 ndizvo here zvandiri kuita izvi ndizvozvo iverse 5 2 Corinthians chapter 4 verse 5 nokuti hatizviparidzi isu Paulo haaparidze Paulo kureva kuti mwazha anga asingafaniri kuparidza mwazha makandiwa anga asingafaniri kuparidza makandiwa chiwenga anga asingafaniri kuparidza chiwenga vakatitangira kuparidza vanoti handina kuzviparidza ini
Saka wakaparidzei zvausina kuzviparidza iwewe. Asi Kristu Jesu. Ndakaparidza Kristu Jesu kuti ndiye Ishe. kuti ndiye Ishe. Nesu kuti tiri varanda venyu. Isu tinotori varanda venyu nekuda kwaJesu. Kureva kuti Pauro kana akadai anokodzera kuti akati amen, iwe woti chii zvako? Amen. Because vhangeri yaPauro chokwadi ndiye amen. We do not preach ourselves. We preach Christ crucified. Yes. And ourselves your servants for Christ's sake. Mabasa 26 verse 22 ne 23. Asi ndakabatsirwa naMwari. Wakabatsirwa naMwari. Ndikamira kusvikira zuva ranhasi. Batsirwa kana Mwari we kana uchida kuzomira uchiparidza. Nekuti Pauro ati ndakabatsirwa naMwari. Ukasabatsirwa naMwari uchaparidza zvisizvo. Yes. Pauro akaparidza zvinhu kwazvo nekuti Mwari akamubatsira. Yes. Tangidzai. Asi ndakabatsirwa naMwari. Wakabatsirwa naMwari. Ndikamira kusvikira zuva ranhasi. Ndaparidza kusvikira manheru ano. Ndichipupurira vaduku navakuru. Ndaiparidzira vanokudzwa nevasingakudzwe. Ndisingareve zvimwe zvinhu. Handina zvimwe zvinhu zvandakataura. Asi zvakataurwa navaprofita naMozisi. Zvakataurwa neBhaibheri rese kuti zvichaitika. Ndezvipi zvakarehwa neBhaibheri rese kuti zvichaitika? Zvokuti Kristu wakafanira kutambudzika. Zvekuti Kristu wakafanira kutambudzika. Nekutanga kumuka kwavakafa. Nekutanga kumuka kwavakafa. Aparidzire vanhu navaHedheni chiedza. Muri kuona Bhaibheri ichizvipikisa here vadikani? Kureva kuti zvandaita izvi ndakupa litmus test kit yekuti munhu akamira akati ada kuparidza wakutogona kumuevaluata wega. Is this man sent from God? Is this man preaching the correct gospel? Waakuziva chinonzi gospel. Saka mumwe akandidedza akandifonera akati alright, vanhu vazhinji muri kuti vanoparidza nhema, saka ari kuparidza chokwadi ndeupi kunze kwenyu? Kana pano wandoziva. Une waunoziva here iwewe? Undipewo. Zvikati vese zvavo vakarasika, ndikati vese vatotaura vaya vakarasika kunze kwevamwe vandisingazive, kana wavawana wozondipawo. Dai mandiratidza mumwe because mukasandiratidza mumwe wechitu handigone kutenda. Ndikati aripo mumwe wechitu ndiPastor Maranga naPastor Balai vanoparidza chokwadi futiro. Yes. Nawo haisi yekuziva kuti muparidzi wechokwadi ndeupi. Nawo ndeye kuziva kuti chokwadi ndechipi. Ukaziva kuti chokwadi ndechipi unogona kuzvivhetera wega. Yes. Uchitofamba. Yes. Uyo ari kuparidza chokwadi, uyo ari kunyepa, uyo ari kuparidza chokwadi. Kana achiparidza nhema manje wobva akati amen woti kunyepa. Hapana amen inobobuda. Amen izita raJesu. Iwe uri kuparidza Jesu, uri kuparidza Prato. Saka ngozi ukafanira kuti amen, wafanira kuti Prato. Vanhu voti Prato. Kana uchiparidza Prato unofanira kuzoti Prato. Vanhu voti Prato. Pozi kuti amen, vanhu voti amen. Unongo uchindezva Jesu kaizvi, vanhu voti hongu ndezva Jesu zvawaparidza. Ichokwadi ndezvaJesu. Kuna akaparidza muchato hafanira kuti amen, anofanira kuzoti muchato. Iwe ubva wati muchato. Yes. Saka vanhu veSDA havaombere maoko. Vanoimba vakaisa maoko pasaidi vachitongo vari mukwaya, vanofunga kuti ndo kuratidza kuti vane chokwadi. Ukaita pamuchato wokusavadha so unobva usati watanga. Vanoomesera vanhu kupfuura Faro kuIjipita. Vanofunga kuti kuomesera vanhu ndo kunamata. Unofunga kuti ukanzwa machezo unoenda kuadhesi kunyepa usambozviteerera. Yes. Entertainment yaramboshata. Hazvirambidzwa kuti uchitenda vhangeri yechokwadi unzwe macheso. Chakashata kuzonzwa song yamacheso inomhura Mwari. Yes. Kana achiimba masongs ekuentertaina chete asina zvaMwari hazviramboshata. Yes. Masongs amacheso akangofanana magaiva unoona neWrestling. Hapana kana chaMwari paya. Unongochingofadza zvako nyama yako, hazvirambidzwe. Handi tinoona Tom and Jerry. Tom and Jerry yakaitwa nevhesa. Unotsvaga mavhesi kuna shedi yamacheso. Tom and Jerry yakaitwa nevhesa. Inongori entertainment chete, hazvirambidzwe. Yes. Ukada kuona muvhango yeku South Africa hairambidzwe.
ukada kuona studio 263 kana parafini hazvina kumboshata, hazvikuendisa kugehena. Kana ukachata ukaridza inonzi chikoyo kanda bongomen, provided kanda haazi kutuka Mwari chete, hazvina kumboshata. Ndezvenyika, izvi muchato wauri kuita futi haupinze denga futi, ndezvenyika futi. Hapana chinobhedirwa ameni pamuchato wako. Ukangofanana nemunhu agerwa zuda, hapana chemweya, unongori hairstyle. Ukati wapedza kugerwa nabhabha woti ameni. Ndakunyepedzera kuita munhu zvino iwe uri koronyera. Hanzi vanoteerera majesu vachina zvakashata chi nyuzi dzauri kuteerera dziri kubva kudenga. Hauteerere nyuzi dzemuzimbabwe here, handiteerere zvangu, handiteerere nhema dzakadaro, asi unoteerera. Unofunga ndikateerere nyuzi dzemunondopenda. Iwe teerera zvako, handikurambidzi. Handiteerere nyuzi, handiteerere echimetro, handiverenge futi Herald. Daily News handiverenge futi. Daily News rakaona kuti Herald riri kungotaura zvezano, iro ndobva ratanga kutaura zveMDC chete. Ese ari biased, hapana riri right. Kada kuverenga newspaper noverenga Sunday Times sekusouth Africa. Anokurya budze mari utenga Herald. Ndeitenga zvi. Ungati kuinhema ubva watengeserwa kuti nhema dzaifanira kutengeswa. Nhema dzaifanira kupuwa vanhu mhara. Akafara matoto enjini. Munhu anoshanda kuHerald akatendeuka anogona here kupfuurira mberi achishandira Herald. Uchinyatsozoti basa rako ndere kunyepera nyika. Handinyatsozisa zvangu kuti but panoda kuti patsvagwe futi ipapo. Zvakafanana nemunhu anenge achitengesa mubhawa ari barman kana kuti ari jazzman aitengesa bonza obva atendeuka, anogona here kuramba achitengesa. Green bomba akadhirenwa kubhodha gezi akatendeuka, anogona here kupfuurira mberi achingobhomba. Handisati ndadera, imi bvunzo chete, munodera namakuenda kumba. Deuteronomy 22 verse 24 to 30. Kuridza mhere, tati vhangeri inonzi chii? Kuridza mhere. Izvezvi zvandaita izvi ndakurova singai. Tiketi rangu riri kutofamba izvi. Ndara akauya handishaire pei. Unoona zvandakaita. Handisati ndapuwa pei izvi. Ndichapuwa musi waari kudzoka. Pozi munhu andoshandira hasi panapa. Anenge atambiriswe pei ka iyo head office isiri pano. Kana yazouya head office ichazondipa pei. Ukaona uri mufundisi anotambira pei, hausi munhu waMwari. Unofanira kubvunza anokupa pei zita rake tobva takuti munhu waningi. Kana uchipuwa pei naguti hausi munhu waMwari, uri munhu waguti. Unoshandira guti ndiye anokubhadhara. Mufundisi atambire pei. Mufundisi achatozopuwa mubhadharo kana Jesu auya. Izvezvi chitona nakadai so handitambire kuparidza kwandoitawo. Uchatozopuwa mubayiro kana auya. But vanomirira mubhadharo kuti uchauya kana auya ndo vanoziva kuti vanozivana naye. Munhu akanga achidhauta kuti anoshandira Jesu, anozoti paanouya handachandowana. Rekeri kufanira kuzvitambirisa zvingokavhana zvakadaro. Saka chibvunza ari pasaidi pako kuti munotambira here mufundisi? Unope hune vafundisi. Kwakutonobvunza hanzi pei yangu haina kupinda. Pei yei? Uri kuuya panapa kuno kudenga kuno. Handi wakati mwana wako. Ende unobvunza Mwari kudenga. Deuteronomy ibhuku rechi5 mumabhuku ekuOld Testament. Ndiro bhuku rekupedzesera rakanyorwa naMoses akanga ari testator weOld Testament. Tiri kuverenga bhuku rekuOld Testament. Ranzi ndiwo mashoko andakakuudzai ndichine
kuti zvese zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi napavaprofita nepamapisarema zvaifanira kuitika. Kureva kuti tikaverenga Deuteronomy taverenga Moses, Jesu akatotipa key kudhara kuti Moses akanyora pamusoro pani paJesu. Saka tikatadza kuburitsa Jesu pavhesi nesuwo tatadza kuparidza. Saka patiri tichicheka nekubalansa vhangeri hatisi kuitira vamwe vafundisi bedzi, nesuwo futi we must be checked and balanced by the same yardstick. Deuteronomy 22:24. Ipapo munofanira kuwabudisa vose vari vaviri pasuo reguta. Yes. Mugovataka namabwe vafe. Yes. Musikana nokuti haana kuridza mhere ari muguta hake, uye murume nokuti wanyadzisa mukadzi wokwake. Tangire pa 23. Kana kuno musikana, kana kuine musikana achiri mhandara musikana uyu wakanyengwa nomurume, akapfimbwa nemurume, kureva reshona rati akanyengwa. Wedhi riro ndiremera kurishandisa asi ririmo mubhaibheri, saka haisi mhosva yangu, but harisi riro wedhi raifanira kunge ririmo mubhaibheri shona. Yes. Rechirungu rinoti iro, if a damsel that is a virgin be betrothed unto an husband. Izwira kuti betrothed rinoreva kuti engaged. Yes. Engaged varungu vaku zvakazoya muno mugana vane musikana wako uda kumuroora ausati wamuroora, but uri kumuvimbisa kuti manje ndichakuroora. Unogona kutenga ring, vamwe vanonotesa neck chain kana kuti necklace whatever. Muro yotonzi engagement party. Engagement party hakusi kuroorwa kwemunhu. Kazhinji engagement party haitwe baba namai vemusikana uyu varipo. Inowanzoitwa nemusikana nemasisters ake nanaatete. Wozi zvikazonokona kumberu mukomana anogona kuti chichengeta zvako ringa handichada kukuroora. Ipapo involve vakarabwa munenge mazvinyadzisa. Saka panodedzwa vakomana vana sisi, masisters emusikana, podedzwa shamwari dzake, podedzwa vana tete, ndo vanenge vachiziva chikomba ichi achiri chikomba nekuti hasati azikanwa mumusha, zviri official. Mukomana otenga chikafu, otenga kana keke, ouya nakameraman, vamwe vanozviitira kana murestaurant kana muhotel, vachidya zvavo, obva apfugama, oburitsa mukahomwe kake, kakesh, kagaba kane ring, obva ati, will you marry me? Musikana obva ati, yes, I will marry you. Musikana obva apfekedzwa mhete, haiswe pachigunwe chemunhu aroorwa. I think inoiswa pachigunwe chechi2. Chine chanenge aroorwa ndechechitira ndii? Chinyazoziva. Chinoiswa pachigunwe chechi2 asi mhete yacho inenge isina kufanana nemhete iye ari kuroorwa, anenge aroorwa. Tinotaura chiti kuroorwa kwete kuchata ndii? Now, musikana uyu kana akafamba mutaundi akaonekwa aine engagement ring, zvinenge zvichitarisirwa kunzi vakomana vakakwana vakamuona havachakodzera, havachatarisirwa kumuti ndinokuda. Asi nekuda kwemisombodya nelaudzani dzakauya, vakomana vedu havachaona zvese izvozvo. Totorotona mumwe achitonokera mukadzi wemunhu achida kumuti ndokuda, monyatsoroti mafyuzi akatsva zvichokwadi. Kudhara waiti ukasvitsa shoko rerudo kumukadzi wemunhu wairi pamombe 5 kumurume wake. Yes. Kwete kuti wazomubata kungomuti amai ndokudai, waendeswa kwamambo. Yes. Mukadzi wemunhu ainzi abatwe, unopinza ngozi mumushana kuti ukabatwa nemurume wake aikuisa demo ka1. Saka reshona rati akanyengwa, rechirungu rati a damsel that is a virgin who is betrothed to a husband. Reshona ringadera kati musikana akavimbiswa kuroorwa nemukomana wake iye ari mhandara. Gadzirisa ipapo munhu waMwari. Kana kuino musikana achiri mhandara musikana we wakavimbiswa kuroorwa nemurume, mumwe murume akamuwana muguta, ndokubva mumwe murume pangaito musikana pano
kana mukadzi wechidiki kana uripo musikana hazvina kunaka kuti ndiparidze ndisina example. Uyai sambonetse. Ndikuda zvakare vakomana vaviri, uyai. Ndikuda varume vaviri. Ndida kupuruvha, muda kutsvaga muridzi wemurume wacho ndozotsvaga bhinya. Saka avari kuuya manje vari bhinya. Uyai. Right. Uyai bhinya ngariendo. Saka zvichida tikatadza kuipedza tozoipedza mangwana. Nguva dzedu dzafamba. Toda kuti tidzokorodze kuverenga verse 23 ne24. Kana kuine musikana Yes. achiri mhandara. Achiri mhandara musikanawo. Saka ndoda kuti uchenjerere zviri kurehwa. Musikana uyu haasi musikana bedzi but achiri chii? Mhandara. Achiri mhandara. Yes. Wakavimbiswa kuroorwa nemurume. Akavimbiswa mhandara iyi nekuroorwa nemurume uyu. Mumwe murume akamuwana muguta. Ndokubva bhinya iri rasangana naye muguta. Akavata naye. Obva avata naye. Ipapo But mete, na chinditeererai. Mete yekuti ndichakuroora kuno kuvarungu nekuAfrica inoiswa muchigunwe. Kwa Israeli yaitwa yaiswa panzeve. Yaiswa iri earring but ichitori an engagement ring. Poiswa zvakare mabracelets aiswa mumaoko aka. Yaiswa pachigunwe, yaiswa parist. Saka kunaka kwawo nekuwanda kwawo zvaizoenderana nekuti murume wacho anowana zvakadii, but aisirwa muruoko rwekuright, oiswa mamwe kuruoko rwekuleft. Achifamba kudaro so, vanhu vaitoona kuti haasati aroorwa, asi akavimbiswa kuroorwa nemuridzi wezvishongo zvaapfeka izvi. Saka wanga usina need yekuti uti naisisi mune mukomana here, ukangoona ring dzake dziri mumaoko nedziri panzeve waibva watoziva. Saka anga asingapfeke maviri, aipfeka one yekuright mete. Ana azoroorwa ndopaizotanga kupfeka dziri mbiri. Saka waiti kuona musikana ine mete one kunzeve yekuright waitobva waziva kuti zvakadhakwa. Yes. Hapana. Now, musikana uyu wakavimbiswa kuroorwa nemurume uyu. Musikana uyu mhandara ari muguta, murume wake pamwe ari kutounganidza izvi zvimari yake. Pamwe muna December ndoita sei? Ndonoroora mukadzi wangu. Obva asangana nemumwe murume muguta. Uyai muguta, imi pindai muguta. Ibvai kuno uyai muguta, uyai nebhinya renyu muchifamba. Right, uyai panapa. Zvobva zvasangana muguta neuyu haana chainacho. Anongori bhinya chete. Yes. Ipapo munofanira kuvabudisa vose vari vaviri. Aiwa pedzi tangidzai verse 23. Ndoda kuti tinzwe kuti zvii zvakaitika. Verse 23 and 24. Kana kuino musikana Yes. achiri mhandara. Yes. Wakavimbiswa kuroorwa nemurume. Yes. Mumwe murume akamuwana muguta. Mumwe murume akamuwana ari muguta. Akavata naye. Obva arara naye. Ipapo munofanira kuvabudisa vose vari vaviri. Munofanira pasuo reguta. kuvaburitsa vese vari vaviri kugedhi reguta. Mugovataka namapo. Movatema nematombo Vafe. kusvikira vafa. Musikana nokuti haana kuridza mhere. Mhosva yemusikana haana kuridza mhere. Ari muguta hake. Ari muguta imomo paakanga akunzi uya akadai akati bata bhinya. Uye murume nokuti wanyadzisa mukadzi wokwake. Right, mazvita tora nzvimbo dzenyu yatopera. Saka kumberi uku pedzisai verse 24. Saizvozvo iwe unofanira kubvisa zvakaipa pakati pako. Mazvita tichazoverenga 25 zvichidzika mangwana. Nguva dzedu dzafamba. Musikana chaari kutemerwa, because understanding yanga iripo ndeyekuti murume uyu amanikidza musikana uyu, handiti akashandisa chisimba, but mukadzi uyu anga achizvida nekuti haana kuita sei zvake, haana kuridza mhere. Kureva kuti kusaridza mhere imhosva pamberi paMwari. Mhandara iri kufanira kuroorwa, haisati yaroorwa, but ine chayabatiswa kare nemurume wayo,
chairi kunzi vanhu vanokuona ngavazive kuti ndinotoda kukuroora ndiri kuronga madhetsi angu asati akwana. 11:2 dzavakorinte vechipiri. Musikana uyo arida kuroorwa ndiani? Amen. Aibopa Jesu chiko chikombera. Kuridza Mhere ndio msaro wenyaya. Yes. Nokuti ndine godo pamusoro pe. Anzi na Paulo ndine godo pamusoro pe chechi iri paKorinte. Ne godo ra Mwari. Ndine godo ra Mwari. Nokuti ndakakuwanisai nemurume mumwe. Ndoda kuti muroorwe nemurume mumwe. Ini ndini gwevedzi. Paulo ari kuti ndiri gwevedzi. Musikana wedu uyo ari kupi? Musikana wedu uyo ngaadzoka. Hanzi ndakakuwanisai nemurume mumwe chete. Saka Paulo zvaari kutaura ndezvekuti ini handisiri ndida kuroora, but ndakatumwa neanoda kuroora. Saka Paulo zvaakaita akauya ndokubva asvika kumusikana zvanzi natenzi vangu sezvakaitwa Eliza achitumwa achibva Kenani achienda Mesopotamia pa24 dzaGenesis achinzi naAbrahama enda unotora Rebheka kuti aroorwe nemwana wangu Isaka, usanotora mukadzi wevaKenani, tora mukadzi pakati pehama dzangu. Eliza achisvika kuMesopotamia akanosvika kumba kwaBhetueri akauya naRebheka. Asi ndoda kuti muzive kuti Rebheka achiwiwa naye haana kungouya chete, akatanga apfekedzwa zvishongo zvakauya naElieza achibva nazvo kuKenani zvichienda kuMesopotamia. Rebheka asati zvake aroorwa naIsaka, but ane chaIsaka chaapfeka. Kuna vhangiri yakanaka. Uri kuona here zviri kutaurwa panapa? Iposiyai vaKorinte vanhu. Endai pa19:6 dzaRevelation. Yes. 19:6 dzaRevelation, magwara akanaka. Chokwadi. Yes. Ipapo ndakanzwa senzwi ravazhinji zhinji. Inzwi ravazhinji ravakanzwa nderei? Senzwi remvura zhinji. Nderei inzwi remvura zhinji? Senzwi rekutinhira kukuru. Wakanzwa inzwi rekutinhira kukuru. Richiti. Raiti kudii? Haleluya. Rakati haleluya. Nokuti Ishe Mwari wedu wamasimba ose obata ushe. Ishe Mwari wamasimba ose obata ushe. Ngatifarei tifarisise. Ngatifarei tifarisise. Ngatimukudzei. Nokuti mutambo wokwana wegwayana wasvika. Mutambo wekwana wegwayana wasvika. Mukadzi waro wazvigadzira. Mukadzi wegwayana azvigadzira. Akapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka. Mukadzi akapiwa simba rekuti apfeke mucheka wakanaka. Unopenya. Mucheka wacho unopenya. Usine tsvina. Mucheka wacho hauna tsvina. Nokuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Vhesi ya 9. Zvino akati kwandiri. Ndokubva ataura kwandiri. Nyora uti. Vakaropafadzwa. Vakakokerwa kuchirayiro chokuwana chegwayana. Omberera Jesu maoko. Vakaropafadzwa. Vakakokwa kuchirayiro chekuroora kwegwayana. Amen. Zvichida pakati pedu pane vanoti hatizive gwayana. 1:29 dzaJohani. Gwayana ndiani? Yes. Hanzi haleluya. Ngatifarei tifarisise. Ngatimukudzei nekuti mutambo wekuwana wegwayana wasvika. Gwayana raakuda kuroora. Yes. Mukadzi wegwayana akazvigadzira, wakapiwa simba rekuti apfeke mucheka wakanaka. Kureva kuti haroorwe kamukadzi uyu akasapiwa simba rekupfeka mucheka wakanaka. Ko mucheka wakanaka ndidzo mheteka dziri kupfekwa nemusikanawo kuti vese vanosangana naye vagorega kumubata kana kumusvitsa mashoko erudo. Vakaona mhete kuti ndiwe munhu uyu asati aroorwa zvake, asi manje anoroorwa. Amen. Nemapinya akauya anofanira kuona mhete kuti aiwa uyu akuda kutoroorwa. Anotori nemucheka wakanaka waakapfeka. Mucheka uyu ndiwe gwayana nekuti anzi akapiwa simba kuti apfeke, kureva kuti haana kupfeka nesimba rake. Amen. Akomana. Yes. Kumakanganwa here mufananidzo wevasikana vane 10. Kwanditi dzanga dziri mhandara here iwe? Ndokubva dzanzi dzanga dzakamirira chikomba kuti chigouya kadziroorwe. Kureva kuti gwayana riri kurehwa ndiani kwenu? 1:29 dzaJohani.
ava mangwana vakaona Jesu achiuya kwaari akati kudii tarirai gwayana ramwari rinobvisa chivi chenyika. Saka gwayana ndiJesu ndiye ari kunzi achada kuzorora. Chiendeka pa11:2 dzavakorinde vechipiri. Nokuti ndine godo pamusoro penyu. Pauro ari kuti ini ndiri gwevedzi ndine godo pamusoro penyu. Negodo ramwari. Negodo ramwari. Nokuti ndakakuwanisai nomurume mumwe. Ndakakuwanisai. Ndoda kuti muroorwe nemurume mumwe chete. Inzwa mataurirwo azvakaita. Ndoda kukuwanisai kumurume 1. Ndeupi murume waunoda kuti svitsa tiroorwe naye? Kuti ndikuisei kuna Kristu. Ndikuisei kuna Kristu. Semhandara yakachena. Semhandara yakachena. Mazviona mhandara yacho? Yes. Pari kunzi as a chaste virgin unto Christ. Pari kunzi mhandara isina kubatwa. Amen. 7:4 dzava Roma. Yes. Iyo nyaya yekubatwa. Regai timbonoiverenga tiri ku23 dzaizike. Tinzwe kuti kana uri mhandara inoda kuroorwa unobvumidzwa here kubatwa. Hashtag kubatwa. 7:4 dzava Roma. Saka hama dzangu nemiwo makaitwa vakafa kumurayiro nemurayiro waKristu kuti muwe mumwe muroorwe nemumwe. Iye akamutswa kubva kuvakafa tiberekere Mwari zvibereko. Uri kuona here kuti wacha anoroora hasi wese hanzi muroorwe nemumwe. Iye akamuka kuvakafa. Amen. Kureva kuti wese anoda kuroora ngaazive kuti kana asina kumuka kuvakafa apa hana chaanowana. Anoroora chechi ndiye uya. Hanzi ndoda kukuisai kuna Kristu. Ndine godo. Saka mufundisi anofanira kunge aine godo pamusoro pechechi. Amen. Nekuti chechi inofanira kuwanikwa iri mhandara yakachena. Isina kubatwa kuti igoroorwe nemurume wayo. Alright. 23 dzaizikeri verse 1. Zvino shoko raishe rakasvika kwandiri. Rikati mwanakomana wemunhu. Kwakanga kuine vanasikana vaviri. Vanasikana vamai vavo. Mumwe wacho ainzi Ora. Vakapata paIjipita. Vakapata vasikana vachiri vadiki. Tunopata tuchiri tudiki. Mazamu avo akanyangatwa ipapo. Akomana. Mwari munotaura sei? Mazwa yakaoma. Mazamu avo akanyangatwa. Minyatso yeumhandara hwavo yakabatwa. Siyanaizvo. Endai pa8:8 dzaSong of Solomon. Tinoda kumbobatana uye mazamu. Pavhangeri dzobatwa nyaya idzo. Yes. Saponyepedzera kunyara. Ndoko unotoswera kueriya ikokukiwe. Ndakunyepedzera kuti munhu kwaye iwe. Rwiyo rwaSolomon chapter 8 verse 8. Tine chinun'una chedu chigere kuwana mazamu. Hachina mazamu. Chadiniko nechinun'una chedu. Tichaita sei nacho? Nezuva raachakumbira. Nezuva raachada kuroorwa. Mirai. Pane chinhu chawaona here chakafanana paSong of Solomon 8:8 neEzekiel 23 pamusoro pemazamu nevasikana. Pane chinhu chawaona chiri common. Chamaona. Vese vanofanira kuroorwa nemazamu. And vese vadiki. Uko zvanzi vakapata vachiri vadiki. Apa zvanzi chining'ina achina kuita kutombomira mazamu. Ndosaka akapa 2 dzaPeter. Yes. Achiti chapter 2 Peter kutanga chapter 2 verse 2. Anoti savacheche vachangoberekwa. Yes. Pangai mukaka weshoko risina kushatiswa. Yes. Mugokura navo. Amen. Saka chechi zvayakaita mukadzi waKristu. Mazamu maviri nekuti vhangeri yacho ndeyenyasha nekutenda. Saka mushumiri ndiye anenge aine mazamu
ari kunzi naPeter, verengai 2:2 dzaPeter wokutanga. Savacheche vachangoberekwa, savacheche vachangozvarwa pakutenda, pangai mukaka weshoko, pangai mukaka weshoko usina kushatiswa kuti mukure nawo. kureva kuti Peter achiti pangai mukaka, iye ndiye aritori nawo mukaka wacho. Yes. Saka pari kunzi achina mazamu, zviri kunzi vana vachayamui kana chisina mazamu. Chechi isina mazamu ichechi isingazivi nyasha nekutenda. Chechi inoparidza murero hapana mazamu. Saka vana vanozvarwa vanoyamwa chii. But kuchapter 23 yaEzekiel zvabva zvanzi mazamu ava akabatwa nevaAsiria nevaIjipita. Kukanya mazamu echechi so. Kututi saka ukaitarisa nyaya yacho uchaona kuti pakaita ruoko rwemumwe murume asiri murume womukadzi pazamu rinozoyamwa nemwana, mukaka unenge uchitonzi washata. Yes. Anenge atova mwana womusanganiswa yeye. Chokwadi. Zviri kunzwika zvandinotsanangura. Amen. Saka hanzi vasikana vakapata, ukazodzika nayo Ezekiel 23 inototi vasikana vari kunzi Ohora naOhoripa, iSamaria neJerusaremu dzanga dziri nyika dziri kunzi vasikana, nekuti Israeli ndo yakanga iri chechi yaMwari namazuva emurayiro. Haleluya. Amen. Chiri kunzwika? Yes. Saka chikomba chiri kuuya kuzoroora ndiJesu. Pa 2 Corinthians 11 Pauro igwevedzi rinosvika roti kumusikana, tenzi wangu anonzi Kristu anoda kukuroora. Nekuti Pauro anenge aine mweya waElieza mukati make, mweya mutsvene. Uyu kana akatenda kuponeswa obva atendoka obhabhatidzwa, otanga kupiwa zvindori manje. Mhete dziya dzaashoko manje riri kupinda mari, shoko riri kupinda mari, shoko riri kupinda mari. Neshoko bedzi musikana anofanira kuziva kuti shoko randatenda ndiyo mhete. Iya yakanzi naTamari kuna Judha, wati unoda kurara neni, unondipei? Zvikanzi naJudha uri kudei? Zvikanzi ndipe tsvimbo yako, ndipe mhete yako, ndipe chindori chako. Tobva Tamari abata nhumbu paGenesis 38. Izvo anga ari chirikadzi. Ndobva asvitswa kuna Judha, zvikanzi muroora wako akaita upombwe, ane nhumbu izvezvi. Judha akabva aitonga, zvikanzi ngaatsve, ngaapiswe nemoto. Tamari ndobva atorwa, zvikanzi ana kupisa, wakaita upombwe. Iwe wanga uri mukadzi wemuridzi. Zvikanzi naTamari, ati ndinofanira kutsva nemoto ndiani? Zvikanzi ndiJudha. Zvikanzi mungade kundipisa here musina kuziva muridzi wenhumbu iyi? Zvikanzi tingade kumuziva, ndiani akakupa nhumbu iyi? Zvikanzi handinganyanyisa kumuziva zvangu, but ndine zvinhu zvake. Apa Judha ane masvondo achitonga nyaya asina tsvimbo, vanhu vari kumubvunza kuti tsvimbo yakaenda kupi, ari kutsenga mukana. Vakomana. Amen. Ndobva Tamari ati wewenu tsvimbo yaJudha nering. Apa ring ndo yeubaba Tamari. Judha achiratidzwa zvikanzi muridzi mukadzi uya wenhumbu yoyo ati tikuratidzei kuti muridzi wenhumbu ndiye muridzi wezvisvimbo rakanyorwa kunzi Judha. Kana Judha zvazvakaita ndezvokuti itarudza utendero ari neshoko. Zvikanzi Tamari wakarurama kukunda ini. Akazotsva here Tamari? Chakamuraramisa chii? Chindori, uye kuti nhumbu yacho yanga iri yemuridzi wemusha. Anga asina kuita upombwe nebhinya. Ndine godo pamusoro penyu negodo raMwari. Ndakakuwanisai kumurume mumwe chete, kuti ndikusvitsei kuna Kristu muri mhandara isina kunyangatwa, isina kuvhiringidzwa, isina kusvibiswa, a chaste virgin. Endai kuDeuteronomy 22 mudzokorodze vhesi yedu, tatopedza izvezvi. Pedza ukavanye vacho. Kana kuino musikana achiri mhandara akavimbiswa kuroorwa nemurume, umwe murume akamuwana anotori nemhete izvezvi musikana uyu, obva asangana nebhinya muguta, akavata naye, ndobva avatwa naye nebhinya. Ipapo munofanira kuvabudisa vose vari vaviri pasuo reguta. Ukaona zvichinzi ngavaburitswe vaende kunze kweguta, ijudgment inenge ichirehwa.
nyaya iyi ichatongwa kujudgment day. Amen. Ndiko kwakanzi pa 25 dzamateu pakanzi kana paitika nyaya yakadai. Hallelujah. I22 dzamateu mukomana uya wekunzi akanga achida kunzi arore baba vake mambo vachironga mutambo wake. Hatiti vanhu vese vakakoko vakapinda mumba. Ndobva mambo achipinda mumba yemutambo akaona mumwe anga asina kupfeka nguo yemutambo. Akanzi shamwari wapinda sei usina kupfeka nguo yemutambo? Akanzi akashayiwa shoko rekudaira. Zvikanzi mubati mumusunge makumbo nemaoko muende naye kunze kweguta. Kuri kunze kweguta kujudgment day. Yes. Ndo kwauchanopiswa ikoko. But chitarisai muone kuti musikana uyu akatopiwa kare mhete nezvindori zvekuti achifamba so vanhu vaifanira kutoona kuti chi musikana wemuridzi. Musikana uyu anotori nemurume ari serious kuda kumuroora. Seriousness yake akaidemonstrata nemhete nezvindori zvaakafano kanda zvaakafano tungamidza zvifano batwa nemusikana ini ndichizouya. Obva asangana nemumwe murume muguta obva arara naye. Haleluya. Obva ita sei? Obva arara naye kudaro hanzi ngaabatwe vese vari vaviri voendwa navo kunze kweguta vanoitwa sei? Mugovataka namabwe. Vatakei namabwe Vafe. Ngavafe vese vari 2. Musikana nokuti haana kuridza mhere. Musikana mhosva yake haana kuridza mhere. Ari muguta hake. Ari muguta imomo. Uye murume nokuti wanyadzisa mukadzi wokwake. Anyadzisa. Wanzwa manyorwa yakaitwa. Achitanga kuintroducwa musikana uyu anonzi musikana imhandara. Yes. Asi painopera zvanzi mukadzi wokwake. Amen. Anyadzisa mukadzi wokwake. Yes. Mukadzi wemunhu musikana uyu. Wanzwa manyorwa yaitwa. Yes. Mukadzi wemunhu musikana uyu. Taura ari pasaidi pako kuti musikana uyu mukadzi wemunhu. Saka pa 2028 dzamati pamabasa anoti zvichenjerere imi neboka rese ramaketwa vatereri varo nemweya mutsvene. Fudzai kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Haleluya. Amen. Vhangeri ndeyekuridza mhere. Saka musikana uyu ichechi. Chechi munhu anofanirwa kutenda kuvhangeri yaJesu. Kana uchinge waziva kuti vhangeri ndeyaJesu inofanirwa kuti iparidzwe ichitaura zvekutambudzika kwake nekufa kwake nekumuka kwake kubva kuvakafa. Vanhu voponeswa. Ukangoziva izvozvo bedzi chatova chindori wena. Watova nemhete izvezvizvi. Wakuti kana uchifamba so ukanzi handei kuona iti unoti handei chindori changu handiziye. Wobva wasvika kujudgment night. Wobva watanga kunzwa nhau dzaakutaurwa dzaakuda kuvata newe. Akuda kuvata newe haasi murume wako. Murume wako hapo asati auya akangotumira chindori bedzi. Zvanzi ukasangana nebhinya muguta ridza mhere. Amen. Paukudziridza mhere apa pari kunzi fumura nhema. Yes. Paridza uchiti muri makava. Yes. Komanaka. Amen. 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 Ukazowana vanhu vanorambidza vanhu vanoparidza kufumura nhema wobva waziva kuti mabhinya ari kurambidza musikana wemuridzi kuridza mhere. Yes. Ukanzibvisa chegumi wobva wati uri gawa. Vanhu vakati nyarara woti ndakanzi ndiridze mhere zvinotitemesa nematombo izvi. Gawa. Pana abatsirwa ere vanhu vano. Inonzi operation ridzai mhere. Amen. Handei kusabata wobva wati nhema. Murayiro una kuponesa munhu. Jesu ndiye magumo emurayiro. Vanoparidza zvemurayiro vakarasika mune mweya waantikristu. Vanhu vakati musatore mazita evanhu wobva wati handinyarare kuridza mhere ndasangana nebhinya.
Ndasangana nepinda rekuridza mhere. Matthew chapter 11 verse 15. Matthew chapter 11 verse 15. Yes. Unenzeve dzokunzwa nganzi. Yes. Asi ndichafananidza rudzi urwu neiko? Ndichafananidza rudzi urwu nei ndiJesu aiparidza. Rwakafanana nevana vagere padare. Rudzi rwaIsraeri rwakafanana nevana vagere padare. Vanodanidzira kushamwari dzavo. Vanodanidzira kushamwari dzavo. Inzwai vana vagere padare zvavanoita. Vanodeedzera kushamwari dzavo. Vana vakagara padare. Yes. Vanhu vasingatende ndingavafananidze neiko? Zvikanzi vakafanana nevana vakagara padare. Vana vakagara padare vanoita sei? Vanodanidzira kushamwari dzavo vachiti. Vanoridza mhere kushamwari dzavo vachiti. Takakuridzirai nyere. Takakuridzirai nyere. Mukasatamba. Hamuna kutamba. Takakuririrai. Takaridza mhere. Mukasachema. Hamuna kuchema. Wakavara. Kusii madaro imi. Nokuti Johani wakauya asingani. Johani akanga asingadye. Asinganwe. Zvino vanoti. Kune mweya wakaipa. Ane madhimoni. Mwanakomana womunhu akauya achidya. Achinwa. Zvino voti. Amen. Grantonas. Munhu unokara. Wine Bible. Neshamwari a friend of the publicans and sinners. Kuchenjera kwakaruramiswa namabasa ako. Hanzi zvakafanana nevana vagere padare. Yes. Vanodanidzira kushamwari dzavo. Takakuridzirai nyere hamuna kutamba. Takakuririrai hamuna kuchema. Amen. Nyaya iri kunzi vanhu vakaririrwa vakasachema. Inhau yekuti Israeri yakanga iri musikana anga akamirira kuuya kwaJesu. Apiwa chindori chemurayiro waMozisi. Ndokubva kwamuka bhinya rinonzi vaFarisi, bhinya rinonzi vaSadducei, bhinya rinonzi malawyers, bhinya rinonzi Sanhedrin. Ndobva Johani atanga kusimudza akati vana venyoka. But Israel haina kuzvinzwa. Saka Johani akarira havana kuchema. Ndobva vabhinywa nemaFarisi. Umere Jesu vavo. Johani akavaririra. Vana vagere padare vanga vari musinagogi. Ndo padare pavanga vari. Ndobva Johani ati vana venyoka. Ndiani akakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Tarirai demo raiswa pamudzi. Muti mumwe nemumwe usingabereke uchatemwa. Aitorira Johani havana kuchema. Hallelujah. Nonzwa Paulo achiti ndakambokutaurirai, ndinokuudzai ndichichema, ndakambokutaurirai, ndinokuudzai ndichichema. Paaiti ndichichema, haaitaura misodzi chete pameso pake. Aitaura zvakare exposition of the false gospel. Mark them that have the rule over you. For such do not save our Lord Jesus Christ, but their own bellies. For with the faint words and fair speeches they deceive the hearts of the simple. Akanga achitoridza mhere. Ukaenda pa chapter 11 ya 2 Corinthians anobva ati apedza kuti ndine godo, obva ati kana kukauya munhu akaparidza mumwe Jesu kana mumwe mweya wamusina kugamuchira muitire moyo murefu ari kurira. Pazasi obva ati vakadaro vaapostora venhema vanozvishandura vachizvita vapostora vaKristu. Naizvozvo hachisi chinhu chinotishamisa nekuti naiye Sataniwo anozvishandura achizvita mutumwa wechiedza. Saizvozvo hazvishamisi kana vachumwa vake vashumiri vake vachizvita vashumiri vaKristu. Ari kuiteiko Paulo? Ari kuridza mhere. Ari kuridzirei mhere? Pane musikana wemuridzi asingafanirwa kupinywa. Bomberera Jesu maoko. Zvino chechi dzese idzi zvatisiri kuridza mhere, Apostol Chiwenga munoti kudii? Haasi musikana wemuridzi uyu. Inzenza dzemabhinya. Majoke emabhinya aya. Ukatoona kusina mhere, ziva kuti zvakabopa. Iwewe ukajoina vekusaridza mhere ava, muchatemwa mese
nakakubhinya wacho. Musuri kuya Jesu usafunga kuti uchazoti iwewe tisivele kunyeperwa. Vakati wakatinyepera singaite Jesu taida kunamata Mwari wechokwadi. In other words, musikana anozowanikwa nemukomana wake onzi ko zviri sei uchiri mhandara here oti ndakabhinywa muguta nebhinya. Jesu ati vari vaviri bhinya nemusikana vanoendwa vese navo kunze kweguta otakwa namabwe. Kuti ndakabhinywa haisi excuse shaMwari. Kuti ndakanyeperwa haisi excuse shaMwari. Kuti ndakarohwa mari haisi excuse shaMwari. Unotori nemhosva yekusaridza mhere. Pana anoti here ndichibva pano nhasi ndichapinda muoperation ridzai mhere. Ndichibva pano handisi kuzorega kuridza mhere. Ndichibva pano handisi kuzorega kuridza mhere. Iwewe zvawakaita wakanga uchibhinywa ndobva rimwe zuva wauya pano ndobva indaridza mhere. Ndobva woti ho saka ndandichibhinywa nai. Saka ulibhinya ke tikwanyire chiti siya pano bhinya remunhu. Ndobva wazotendeuka ndobva waponeswa. Waponeswa kudaro hausati wasvika pazuva remutambo wekuwana wegwayana. Chengetedza umhandara hwako nekuti uri kunzi umhandara kawo hausi physical virginity. Inongori picture bedzi yepurity, holiness, righteousness. Umhandara ihwohwo hausi hwako hwekutsvaga wega. Unotori umhandara hwekupiwa naJesu Kristu. Nekuti wakaonekwa uri njoki wakanyangatwa kare nevaIjipita nevaAsiria. Ndokubva Jesu adeura ropa ndokukupa purity yake takapiwa imputed righteousness. But imputed righteousness iyoyo ine zvindori zvayo zvayakaparidzwa nazvo. Zvatinoti everyday patinouya tinokuwedzera chimwe chindori. Tikauya mangwana chimwe chindori. Tikauya mangwana chimwe chindori. Kuitira kuti paunopinda muguta uchifamba zvako ukasangana nebhinya akada kuvata newe rangaridzwa nechindori kuti handitwe zvese inini ndine murume wangu inini ticharoorwa inini murume wangu anouya inini. Rangaridzwa nechindori kuti murume wako anouya. Ndikutsvigere panapa. Jesu anouya. Jesu anouya. Jesu anouya asinganonoki. Zuva rake richakwana. Jesus is coming. Vakaropafadzwa vachachengeta nhumbi dzavo vasina kubhinywa nemabhinya ari muHarare. Harare yakazara mabhinya ufunge. Ukaenda paStar FM mabhinya ega ega. Ukaenda paPower FM mabhinya ega ega. Ukaenda paZTV mabhinya ega ega. Asi unofamba uchiti handipobhinywa ndine zvindori zvandakasiyirwa. Uchabhinywa here miganga. Uchabhinywa here amanga. Ko zvindori wakaisa kupi? Jesu akaparidza vhangeri yakanaka yatinoparidza isu mazuva ese. Ngaikusimbise ufunge. Kunyange nhamo ikawanda zvakadii usatendere bhinya kukusvibisa. Ukanzwa vakuti ndine anointing yekuti zvinhu zvakaoma kudai unonhonga mari. Ziva kuti Fred arida kukubhinya. Toda kuti mangwana patinoenda paFacebook so tione vanhu vakawanda vachiridza mhere ipapo. Regai kubhinya musikana womuridzi. Don't be quiet about the gospel. Ukasvika panapa masikati ukanzwa chambwera achida kubhinya vanhu usanyarare. Ukasvika panapa ukaona shava achida kubhinya vanhu usanyarare. Ukasvika panapa ukanzwa matema achibhinya vanhu usanyarare. Ridza mhere nekuti ndiyo yega nzira yauchazviponesa nayo. Zvino hakuna uridza mhere kana asina izwi rake rekuridza naro mhere. Saka chaunotanga wawana haisi mhere. Unotanga wawana voice wozoridza mhere. Voice ratiri kutaura kapo ndori yarakanzi kana manzwa izwi rake musaomesa mwoyo yenyu.
patiri kuparidza kudai tiri kutokupa voice racho rinonzi mavhesi, voice racho rinonzi magwaro, voice racho rinonzi kunzwisa magwaro, kuitira kuti kana wasangana nemabhinya haungoti muri mabhinya chete, haungoti muri makava chete, unobva wati sezvo zvakanyorwa pamagwaro, sezvo zvakanyorwa pamagwaro, sezvo zvakanyorwa pamagwaro. Akakupa izwi rekuridza naro mhere. Ngatisimukei vakagara. Akandipa izwi rekuridza naro mhere. Zimbabwe ngaipepuke manheru ano. Tiri kuda musikana anochengetedza umhandara hwake. Tinoda musikana anozvichengetedza, anoti murume wangu anouya asinganonoki. Haleluya. Chiri kunzwika here panapa? Ini zvekutaura handidi, ndinongozvinyarairira zvangu, asi ndeichizviona kuti vari kuparidza nhema. Uri kungotaura bedzi kuti ndiri kubhinywa. Bozi ukangonyarara bedzi unoita sei zvako? Kuti usabhinywe. Uri kuona zvekuita vana Passion Java vanoita ma-friend request kuvanhu paFacebook kuti vagozosenda ubhinya hwavo paFacebook. Musi waunongomuudza kuti haiwe Passion kuwana mani panganai, hauna chamwari chaunoziva. Uri munhu waMwari, yakati uri munhu wedhenso kwana, ina handitende kuti uri munhu waMwari, uri kampavha. Unenge watoridza mhere. Unoona kuti mangwana acho anenge akubloka. Apa haasi kuzoti paari kukubloka ka muri kutopesana, haachakwanisa kukubhinya because kana akubloka uchabhinywa sei? Ko kubloka handiti ndo kuvhara zipi yake kwaanenge aita. Ungabhinywa here kana zipi yakavhara? Saka dzimwe zvadzakaita dzaipinda zayoja padzanzwa chokwadi pamusoro pechegumi. Padzakuenda kuchechi, padzakutaurira mamwe mayuthi kuti chegumi musabvise, tiri kunyeperwa. Dzakatenga kuridza mhere dziri mumba mebhinya. Uda mumba mebhinya uri kutsvagei wopera Jesu maoko. Kana uchiridza mhere, suduruka padhuze nebhinya. Handiri kungoenda zvangu ikoko da kunoonesa. Asi ndanoridza mhere ndiri mumba mebhinya. Korika kuvhara muromo. Unozoridza watopedza kubhinywa kudhara. Apa shoko riri kutoparidzwa renhema papulpiti. Uda kuzoudza vanhu sevhisi yapera kuti zvanga vichiparidzwa nezvenhema. Wakafanana nemunhu ari kutanga abhinywa ozoridza mhere apedza kubhinywa. Zvichabatsira? Handiti mhere unoridza usati wabhinywa. Uyo obva aziva kuti kana ndaonekwa kuti ndiri bhinya, obva asuduruka. Ucharidza mhere hama yangu? Shamwari, ucharidza mhere? Voice waanaro? But pane mistake iri kuitika Pastor Marangi. Kune vari kungoti akangonzwa shoko bichana obva aridza mhere. Ari pakati pekuridza mhere voice robva rapera. Unozona asenda message apostle ndiri pakati pekuridza mhere izvezvi pane vhesi yandashaiwa nditumirewo. Vhesi iya inotora kuti murero wakapera iri kuri. Usakurumidze kuridza mhere usati wane izwi. Amen. Zvanzwika here? Wana voice first. Thank you, my sister. Thank you very much. Aripo here manheru ano anoti ini nhasi ndo zuva rangu rokupedzisira kubhinywa. Handisi kuzoramba ndichibhinywa zvakare. Ndinoda kuti nditange kuve mukadzi wemuridzi. Ndanzwa chindori chandapiwa manheru ano. Ndaona mhete yandapiwa manheru ano. Ndichauya kuzotorwa naJesu murume wangu. Achauya kuzondipa upenyu usingaperi. Kana aripo munhu akadaro, ndoda kuti tiite welcome everyone. Anoti nhasi zuva rangu rokuponeswa. Kana uchiti ndoda kuponeswa naJesu, handidi kuzoramba ndichibhinywa. Come to Jesus. Let's clap hands for Jesus. Uya shamwari, ugopindawo pamutambo wekuwana wegwayana. Hanzi vakaropafadzwa, vakakokwa kuchirayiro chemutambo wekuwana wegwayana. Wakokwa ufunge manheru ano. Today is your day. This is your day that the Lord has made. Come to Jesus. Unosvika epi uchibhinywa. Jesu ari pano, ndiye murume wechokwadi. Anoda kuzokutora akupe upenyu usingapere. Uya manheru ano uponeswe. Uda mupa mabhinya. Suduruka padhuze nemabhinya. Uya
ugogara pamwe chete nevamwe vakagadzirirwa ruponeso. Aripo ere akasara weimba yaSauro aratidzwe kunaka kwaMwari nekuda kwaJesu Kristu kwaJonathani. Usatendera Satani kukuzevezera munzeve dzako kuti uchaponeswa rimwe zuva. Kana manzwa izwi rake musaomesa moyo wenyu. Kana manzwa izwi rake Jesu musaomesa moyo wenyu. Hazvinyadzise kutendeuka, hazvinyadzise kuponeswa, hazvinyadzise kuitwa mwana waMwari. Nhasi zuva rako mudikani, uya kumurume wechokwadi. Une murume iwewe akadeura ropa nekuda kwako. Une murume iwewe anoti baba varegererei, havazive zvavanoita. Yakwana nguva yekupinwa, haugone kuramba uchipinywa manheru ano. Jesu anokudedza, Jesu anokudedza, Jesu anokudedza. Don't allow the devil to whisper in your eyes, into your ears, that you shall be saved another day. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Is there anyone? Ndikuti pane vamwe vaviri vari kunzi naSatani zvichaitika rimwe zuva. Ko ukatorwa mangwana hama yangu, ko ukatorwa kuswera mangwana mudikani, wadi kubva pano watora chindori, wadi kubva pano watora mhete, kuti ndinoda kuti ndigarire murume mumwe chete. Zuva raari kuuya Jesu ari kuuya kuzotora vatsvene vake vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Kana uripo famba uye. Jesus is calling you. Aripo ere mumwe, aripo ere mumwe. Satani ngaarege kutaura newe manheru ano. Uya kuna muponesi wako, uya kune muponesi wako, uya kune muponesi wako, uya kune muponesi wako. Musi waunofa nyika haigone kukubatsira. Ukanga wabviswa panyika ino, mukana wokuponeswa watorwa zvachose. Hakuna mufundisi akambobata bhaibheri akaenda naro kumakuva kunoparidza. Kana watofa zvatopera. Uya utore chindori, uya utore chindori, uya utore chindori, uya utore chindori, uya utore chindori. Tinodeedzera saizvozvi izwi irori rakanzi richataurwa zvakare nezuva rekutongo kwenyika. Makanzwa kudana kwezwi reruponeso, mukadadira ropa regwayana, mukadadira ropa repamuchinjikwa. Kune murume mumwe chete anoda kukurorai vatete. Kune murume mumwe chete anoda kukuponesai mukoma. Today is the day. Nhasi ndiro zuva rimwe chete ranzi nditorerewo musikana wangu, mupei chindori chigomurangaridza kuti ndinouya handinonoki. Usatendere mabhinya kukusvibisa vari kunzwa kuti ndoti mende kuseri kwevamwe, ndoti mende kuseri kwevamwe, musaende kune vakamirawo. Uyai vadikani muponeswe. Nyika ino ichapfuura pfuma. Bhaibheri rinoti denga nenyika zvichapfuura, asi shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Haleluya. Simudza ruoko rwako. Ndoda kuti musimudze ruoko makamira kumberi kunoko. All those that are joining us through live streaming, if you believe that this sermon has convicted your heart to repentance, you can join these brethren and follow this confession after me. Taurai muchiti, Kristu Jesu ndimi mwanakomana waMwari mupenyu, uye ndimi Ishe wangu. Ini ndiri mutadzi, ndimi moga munogona kuniponesa. Ndinokupupurai nhasi ndichitenda nemwoyo wangu wese kuti makafira zvitadzo zvangu, mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Ngativaomberere maoko. Pastor Marange, simudzai ruoko. Pastor Marange vari pasera, endai pavariko zvino, endai pana Pastor Marange. Vachataura nemi. Ndiani mwamutarira aripo mugobatsira Pastor Marange kucollecta data pamusoro pemadetails avo, vagodzidziswa pamusoro pebaptism. Ngatipei Jesu chipo chekuombera neshoko rakanaka ratawana manheru ano. Haleluya. Kana uchida kupa unogona kuya neoffering yako. Pane ma-CDs ari pasera. Unogona zvakare kuwana CD papo ukaitakurira vhangeri vari kumba
mangwana tichasangana pano nenguva dza5. Usangobva pano usina kuona vamwe kumhoresa. Shoko redu raperera pano. Ngatisangane mangwana. Ishe akuitire zvakanaka, akuchengetei. Usarasikirwa nezvindori zvako. Jesu ari kudzoka. Thank you very much.